tongoti pachipamwe guys, tongoti pachipamwe because zviri kuitika pande zvekudai, so tongoti pachipamwe. Vanhu vari kungoya kuinbox hanzi mirai, tongoti pachiri pamwe chete guys. Tongoti pachiri pamwe chete guys. Tasangana zvakare pane pachirongwa guys. Listen guys, inzwai guys, you are not to bash anybody. You are not. Andina tariro shumba ayo rinorwanikwa kupiko, hakuna kana kwakavhugwa shamwari, hakuna munhu anobheshwa pano, hakuna munhu anotuka. People have been coming to my inbox, tinokumbirawo anditika vazhinji vari kuti vakablokwa kupeji kwa hanzvadzi Zizoe, vazhinji vari kuti vakablokwa kupeji kwa maititi anditika, but from what I've been picking, most of the people, they care about Imura, they care about our fellow brother Zizoe anditika. But let me just put a disclaimer pano, you are not allowed to come here and bash my titi kana kuti Mura anditika. Vanhu vakumbira, tikukumbira kuti taure zvatinofunga tichivaonesawo vese vari two, then ivo pazviri kwavari kuzonogara pasi two different parties izvi vachifunga zvinenge zvitaurwa nevanhu pano palive kuti zvechokwadi ndo pane mistake here kana kuti hapana mistake. Hanzi because izvi zviri kuitika mukati meupenyu hwevaviri ava chete, zviri kuitika mukati meupenyu hwevanhu vakawanda anditika vari kunze uko. Saka tinokumbira platform yekuti nekuti zvitaure antika. So I saw no reason of me not coming back pano kuti tivhurire vanhu vadi vataure zvavanoda kufunga, as long as you are not going to bash somebody else, as long as tiri kuonesana murudo, as long as tiri kutaura nyaya iyi murudo anditika, then zvinenge zvakanaka anditika. You come here and you bash somebody anditika, aiwa ini ndotokukanda kublog futi yako chaiko. Kana uchida kuisa point yako across, put your point across zvakanaka, zvine udzamu, zvine rudo. We are sick and tired of zvima fights zvisina kana nebasa rese antika. We are sick and tired of zvima fights. Why can we not bring peace where there is no peace? And unfortunately ndafone kuona baba vanonzi Sifas, mukoma Sifas vaya vanonzi vanhu anzi mukoma potato, andisiri ndadaro ina andisiri ndati vanonzi mukoma potato head, ndimi vanhu makadaro ndakangonda vanhu ndituka vanonzi mukoma potato vachiti vari kuda kutaurawo, saka ina ndikwanisi kuti ndirambe. Anomaona ini changu ndinenge chingori host andika, ini changu ndinenge ndichingori host, handina wandinotuka, handina wandinobvumira kuti mutuke andika. Baba vaya potato head wonayo vati vari kuda kufona, vari kuda kudiwo, vari kuda kutaura andika. Saka kana muri kuda kuti mutaure anditika zvinhu zvamunoda kutaura, ina handina kuya pano kuzotuka munhu kana kuzobhasha munhu kana ndizokutenderai kuti mutuke vanhu. Kana munoda kuvaka Mura, we all know kuti Mura nechipo chake guys, we can't take that away from her. Chero tikada kudi kana tikada kudi tikada kumuisira pasi, Feristas une chipo chake chekuti vazhinji vangu tingazi mungazama mungada kudi kupinda machirika, you can never meet a criteria. The same way goes to this Zizoe ushu antika, ane chipo chake pafair, tatsingamuziye kuti anoimbawo kudaro antika. Vakapromotana pamusic but mukuimba kwake anogona kudarika mamwe maartist atagara arimo zvakare muindustry. Saka pane era iri kuitika apa, pane zviri kuitika pavaviri ava anditika. Why can we not give them constructive criticism isingapwanye umwe munhu, isingakwidze bp yeumwe munhu, isingabreake umwe munhu anditika. We totaura zvatinofunga anditika, and then ivo sevanhu kana uri munhu anonzwa, they will sit down, introspect on what the fans, because tisuka mafans acho and tisi mafans seri ndiri mafans both people, both parties, ndiri fan remaititi, ndiri fan raZizoe anditika kwese, and then they will sit down ivo voonyesa kuti but people vangu vachitsvakati pandagadziswa ndeapa ndo kunonzi kuvaka, not kutite malive ekuti tinenge tichituka, tichibhasha, tichiti chii. Ina angu handizvidi, inini personal ndakazvimirira, ina handizvidi handisimaona, handina life yandoita yekutuka munhu, toita life yekuti tinoita zvokuti tivakane nekuonesana handitika, nekudzidzisana. Umwe munhu anenge asingatooni umwe munhu tinokundigwa neashara, tinoresponda zvakasiyana masituations guys handimaona chaizvezvo. Inditori munhu wekuti ndikazarigwa kana neashiteko chako guys kana mvura inopisa yekunzi inopisa inoda kunopinda imomo kuti nditsve ndizvisoke pandobuda imo ndabo handimaona, kana kungorovana nehameno kana nemadziro kana chii zvisingaonekwazvo nevazhinji handimaona, ndo way of reaction yangu handimaona. Umwe munhu anobhiliva kuti akauya akataura panapawo anoitawo zviripo handimaona. Tinorieta zvakasiyana siyana masituations aya handika. So right now I've opened
Lindsay, Lindy, I understand kuti vazhinji venyu mukuti makatukwa mukaenda sei handika namaititi handika munhuwo wenyama handisi kumirira munhuwo wenyama handiti mukutsamwa mune zvakawanda zvinotaurika handitika tiri vanhu venyama tinofarisa tinokanganisa guys. I am not taking a side and I am not side kwake handika but pane way rasina mbokanganisa let that person with no sin cast the first stone. Asina chiva notina nambotuka munhu ngaatore dombo rekutanga ati ninda kutema until the idea pana pande kutigadzirisana handitika saka let's forget about what happened in the past handitika and move forward and gadzirisana zvakanaka as madzimai and gadzirisana zvakanaka handitika as Zimbabwean community because takunya kunyadzisa tave kunya kunyadzisa dzingori fight after fight baba vatanga kufona chiro chingo daire ndichinzwa vatanga kufona vacho makadiko. Hello. Hello, caller. Hello, Sis Melly. Chimbodzimai wakafoni mweri kumasure iyo tinyatsonzwanana. Yeah, tadzima. Chitei. Ndinokutorwa kupanyaya yamaititi. Yaitika masikati andi muri kontinya. Taura yeni. As long as musiri kutuka munhu pano tiri kutsiurana mune zvakanaka. Inini ndikuda kumbopo 2 cents dzangu panyaya before ndabata nyaya yamaititi naZizoe ndombobatawo maititi vari vega. Munhu wemukadzi mukabvunza chero vanhu vari palive page maititi vakatuka vanhu vangani. If I remember well, vakatuka Madam Boss vakavafumura kana vakaita zvavakaita vari mafriends pakapera friendship vakavafumura which was uncalled for at that. Vakatuka Lorraine vachimuti aigara mu1 room. Tichiziva history yamaititi vakauya vakataura kuti ndaigara mu1 room zvinhu zvakandiomera ndikabatsirawo nevakandibatsira o ndikazvisimudza. Vakatuka Olinda Nyema Benson. Those are the zvakaita for the past 3 years, even up to now. Vakatuka pane munhu vasinotuka paFacebook. I think celebrity wese akatukwa namaiti, if I remember very well. Semunhu wemukadzi unotadzirwa yes, but is it munhu unotuka munhu wese? Handisi kuda kuvakombera naMadam Boss, but why is it vamwe vakatukwa havaresponde uchituka zvinonyadzisira then tomorrow wakuuya uchitaura kunge ukiinspire vamwe vanhu? Do you think it's right? And the picture yavanoportreya pane vana vavo, because vane vana vatokura vasikana vaya kuchikoro vanonzi chine vanhu maticha avo mafriends avo, because mubereki unofanira kumirira vana vako uri panosana so that ukafa vana vako vanofanira kuva navanhu vanovabatsira because you were a good mother and you had good relationship with people. Saka handifunge kuti chinhu chakanaka icho chekuti everyday vana vachipopota vachituka vanotoda serious counseling. Honestly, I don't know what happened to her, but dai zvaibvirawo Sis muri mukoma mambovabatsirawo necounseling. Then panyaya yaZizoe yaitikona. Sorry muningina. Iyo zvamuri kutoita izvozvo ina handisi hangu counselor mute professional counselor handitika but zvamuri kutoita izvozvo zvandatotaura pakutanga zvamuri kutotaura izvozvo kudai so handitika hakuna munhu anonzi hanzwi guys. Tese we have made our fair share of mistakes in the life. Takaita mistakes edu kudhara in the life handiti but takadzaida kuti we want to rectify. Vanonzwawo kana vachida kuteerera nekuchinja zvamuri kutaura imi mafanzi acho vachateerera. Enderera mberi ako. Tiri pano panyika society ndio inofanira kusara ichichengeta ichikurera. Manje vakadaro vachitukana nevanhu vachidi vane talents zvamataura pekutanga vane talents ya I would like to believe munhu wese akambotukwa namaiti munhu wese, and it's not right. Saka vakangogadzirisa ipapo it's very fair.
By the way, vanhu vari kumbofona dema mbomira kufona please. Vanhu vari kufona imbomiraiwo kufona. Panenge pane munhu paline. Inini ndiri kuti kana paine munhu paline imbomirai kufona respectaiwo umwe munhu anenge ari paline. Please. Right, enderera mberi akopedzise. Saka zvaitika masikati panyaya yaZizo iyi handidi haku vakangoignowawo and turn a blind eye to everything. Nyangwe Zizo akakanganisa because it seems like since chinopostwa naZizo chikureva ivo. Okay. So I don't think it's wise. So ndosvika zvona achida kungotaurawo zvangu. Maita bati. All right, thank you very much Kola. I hope kuti tichadzidza tese chidzidzo zuva ranhasi. Again, nimboisa phone nimbodzima phone iyi kurira nimboisa pa silent because yo It's not until that you fly when your dreams come alive. ngatidzime phone because tatopinda busy panapa. It's not until Munhu unenge uchimudropa munhu anoramba achingofona. Hello? Sis Melly. Kona ikola kana mukaona muchidropiwa handi zvinenge zvichireva kuti pane mumwe munhu aripo here. Moramba muchingofona continuous. Problem manje Sis Melly ndeyekuti network dziri kunetsa. But chero network ichinetsa mukaona muchidropiwa panenge pane mumwe munhu aripo muri kudisturba makozi anenge aripo. Mukaonawo pasina munhu munobva madayirwa ipapo. Mwanditi? Aiwa tinapanzwa ipapo tapanzwisisa. Muri sei zvenyu munofara here? Aiwa tinotamba kana muchidakarawo. Aiwa tambike tiine palive yaZizo namaititi yapfuura iyo tafara kuti tipo mukana wokuti tionesane. Inini kutanga hanguda kubata nhau yamaititi naZizo handingatangi kuda kuenda kuti ndiite irrelevant. Ndotanga kubata nhau yamaititi naZizo. Maititi kudana naZizo kwavakaita inini hangu handioni pane chakaipa nekuti vakatopinda murudo. Tikunzwa takateere. Asi Zizo akazokanganisa pakuita inonzi coward kuna maititi yaakaita sekubata vangu mapoinzi panandichiita coward yakavaita. Munhu wemukadzi wese anotorwadziwa wenda kuti wamuda zvakaita sei zvakadini. Munhu wemukadzi wese anorwadziwa because natitaurazoona kwaane musikana which is Zizo akaita inonzi coward kuna maititi aisafanira kudaro. Ipapo Zizo akakanganisa munhu wemurume anofanira kuzviaccepta okumbira oapologiza kuna maititi because unhu hwakaita hauzi unhu hwakanaka kumunhu wechikadzi. Okay. Saka ndozoendo hangu kuna maititi vanoda rubetseredzo rwakati kurei. Ndachiona hangu even pamabhengu achitaura maititi vanobatikana nezvinhu zvidiki pamwe pacho even zvakava zvihombe but munhu celebrity you have to accept zvimwe zvinhu wongozviita pasi zvoenda. Asi kutaurawo kwandiri kutoita nemi ikoko tisi vamwe vakatoblokwa. Ndakatoblokerwa komendi ndichitozamawo ndichiudzira ndiri kuvaonesa but tatozona tablokwa. Ipapo maititi vanodo rubatsiro rwakanyanya because havadi kana kucriticizwa. Sometimes vanoda kuti ivo zvavanenge vachitaura panguva iyoyo munhu wese awirirane navo pane zvavari kutaura which is wrong because munhu kana uri mucelebrity unotora unogadha mapoinzi ese akaipa akashata akanaka unotodzidza. Criticism yakaipa inokudzidzisa. Criticism yakanaka zvese we learn from both of those all macomments anenge achiiswa nevanhu aya. Saka ipapo hazvisi zvinhu zvakanaka zvokuti maititi vanoti vanzwi vakomenderwa zvakati votoblock kana kuti vototanga kuti no imi vototuka back mafans
zvinhu izvozvo hazvisi zvinhu zvakanaka. Vanofanirwa kudzidza from chigerekeni kubva pane zvinhu zvakaita saizvozvo. Inyaya yekuti nyaya yekuti kubloka nekuresponda kola inyaya yekuti tingaiti inobata here maiti chete kana kuti inobatawo vakati one day macelebrity edu. Ini hangu sema macelebrity handina saka hangu ndamboblokwawo hangu nevamwe asi mungotaura hangu as pamaiti seini hangu ini ndoto I'm very big fan yavo ndotovafarira. But it is no problem so they go targa no comment apa muranda apa because munhu kuti because my people vanenge vachiti one vanodzidzisa icho kwadi but pambacho vanenge vachidzidzisa vomboya vadzidzisa mangwana vanenge vachiti tifangi machitaura mashoko asinonaka nepanozona kuti aiwa apa murandakadzi anofana kunge vakanofanira kuti vazive maititi language wise nepekuitaurira kuti vanenge vachitaurira papi zvese zvinhu izvozvo vanofanira kuti vadzidzo. Ndaona I remember imimi Simeli ndowazofollowa zvenyu tofollowa malive zenyu. There's a day ramaiti ini ndaimbotukwa ndaijamuka ndaito pane musi wamaitsura maghost account pamudhengeni makati amaghost please musatuke vanhu sedimaimaiti ndaisingatichambodaro but ndakazodzidza ndatoona kuti no this is a good thing. Ichotaura masimelo watotaura kuti ndakatotendeuko pane zvakadzi the same way you repeated again pamamutaurira maititi makati vaudza kuti aiwa maititi zvakati taitombobvawo neko but takazoona kuti hazvina zvazvinobatsira. Yeah, all right. Thank you very much, Kola, because I believe inini andina kuudzwa neva andisi celeb hangu chinhu chekutanga. I'm not a celebrity, right? I'm just saying mai vanofanira kungotambawo nevamwe panapa. I'm not a celebrity, right? So zvaingoti kaone zvokungoti andina kuudzwa kuti musadai kuti aitoti entertainment ichitukawo handiti but waizoti wakuzogara pasi wakutisa macomments evanhu soka waizongoti wega iwe inga kutamba kwacho kwakundiita kuti ndive umwe munhu asina kumira mushe inga this is not me. This tinosamwa tese at some point but this is not me. Why chinhu chidiki I'm just snapping down ndakuda kungoti inini ndiite inini why ndoga through macomments evanhu ivava imo mvenge macho imomo ndo makaita kuti ndingosvika pakuti no man, I don't want to keep on being this kind of a person anymore. And let me just not respond to other things. Nikatoona kuti munhu wants to come after me, the best that I can do is to block that person. Asa ndione inini ndomurega achitamba zvake mugroup but inini naye atichaonani because ndakaona kuti ari kuzvibvisa chimiro ndini. So I just believe kuti even this life also not only kuna maititi kana kuti kuna Zizo, kune vamwe vanhu vakawanda vanofarirawo kuti ava nemabhatani aya inogona kuvabatsira munyaya dzekungoti you respond to each and every little thing that is being said about us because people will always be people. Vacharamba vachingounza nyaya drama richaramba richingouya saka ticharesponda kusvikira rini handiti waona. So ndozvatichida kuti tigadzirisane ipapo murudo. That is very true, especially pana maititi nazizo vabatsirei kumberesa kuti ivo maititi ngavave machuwa vakwanise kuziva the way yavanodhila nenhau dzavo. Izvo ndanzwa uchimbotaura kuti vanhu vekwazingo munomaziva taurai navo vasapindire because pakadanana ivo vanhu vekwazingo trust me, I've already started talking to them. Ndatotanga kutotaura navo and I hope kuti pane patichasvika. Ndatotanga kutotaura neva pandatanga kusvika pandaenda kuti but guys muri kuona kuti zvichasvika kupi. Why can you not just but swallow your pride nekuonesana and swallow our prides and do the right thing and muone mota life yake. I've already started with that and I just hope kuti mwari vachapindira zvinhu zvongofambawo zvakanaka negwara. This beef race ringopera. That is very true. Ndinotenda. Thank you very much. Sis Melly, my okay, thank you very much and God bless you. Okay, sharp. Thank you. Bye. All right. Tinobva tamirira vamwe vanenge vachida kufona. Zvinoitika kuneva ndingatovamenchera nemazita panapa ndivapedze guys. Vanhu vekuti vaitoti time yachona handibvire but unozongoona kuti it doesn't help. Hello Kola. Okay, all right.
Hello, caller. Hello? Yes. Hello? Hello, caller. Muri kunzvinzere Sis Melly? Yes, tikukunzwai. Hello? Tikukunzwa regai ndimbobloka vanonzi Michelle Magaya maitiara ava. Vari kuuya panapa kuzoita basa rekuti vanotuka vanhu. Isu tikushata. Tikukunzwa, taura. Alright, kona usara nyaya kubloka nditi. Tivharireiwo kafoni iri kumasure. Tivharireiwo imwe foni iri kumasure. Hello? Vhara imwe foni iri kumasure. Can you please switch off the other phone? Sure. Guys, kana muchifona regai kufona makavhura mamwe mafoni 2 kuti tinzwe yaniti. Please. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Hello, Kola, maswera sei. Murise, Sis Melly. Mushe, kanjani? Hello, Sis Melly. Yes, tikukunzwa. Dr. Maswera sei. Melly, inoregani ngokupewo thusi dzangu panyaya iyi. Taura yini? Hello? Tikuteerera, taura yini? Sis Melly, ini ndiri muyauzvi. Ini ndiri muyauzvi ende ndiri maititi fan. Vese ndinovasapota. Okay. Vese ndinovasapota mai Sis Melly. But zvandiri kufunga ka ini if I was Zizoe. Kwete kuti adini Zizoe I like Zizoe. I like Zizoe's music. Zizoe ngauya adama kuti so not to ngapoti sorry. But this sorry caller, it should come from his heart, not to timanikidze isusu. He should be able to see iye pacheka kuti apa ndakanganisa wapo. Ndozo unoona zvinhu zvinotokonya maititi havapengi. Maititi kuda kupenga zvavo celebrate wavo, but maititi chinovagwadza nechekuti haungati not kuti vari kuti it's a favor ndakakuitira. Anyway, vakaenda pavavakudanana, but kukuudza ichokwadi Zizoe ngabude pachena, whether he don't go live or aite sei zvinoda maititi kuti aizviite live. No, Zizoe ngaangoti maititi, I thank you. That's all. Zizoe must be a man enough. Ini hangu Zizoe ikachikomukumbira and it's not in it's about Zizoe. That is Zizoe wangu, Zizoe. But Zizoe ngave murume ati thank you. And do you know kuti zviri kunyanya kubaya maititi zviri kuvaita kuti vibrate. Sis Melly. Inyaya yaita yakufonerai. Zizoe, I thought pamamuchitaura naye you all same Sis Melly. Iti maititi sorry on your aude ini kuti ndiitirewo kuti sorry. But it's already kuisa huni. Ari kutobaya moto wacho kuti upfute. Sis Melly vanayo HIV. But iyo yokoudzwa nemunhu chete ngoti atone HIV kuri kuti ichokwadi zvinhu zvakaitika. Zizoe akaitaura. Kungoudziwa ini ndichizvidzira kuti I'm HIV but andiudza kuti ndine HIV. I get angry. Ichokwadi but I get angry. Hanti muri kuona saka ina Zizoe. And then the other thing, vanhu vekwazingwa vakavo, vanhu vekwazingwa varege zvavari kuita izvi zvikuda kutsvaga vanhu kuti vanhu vauye mukati umu vapinda nyaya dzamaiti. Zizoe namaititi vanozivana, ndo vanhu vakavatana vari tu. Hanti mukona mukoma waZizoe, you can feel kuti anoda kuti maititi vafeel the pain. Ine maititi's fan, I'm Zizoe's fan. But mukoma waZizoe uyo anonzi Simba uya you can see kuti dai makaona Sis Melly video rakaitwa vari mumota vachiimba chakanaka chakadini. You can see kuti mukadzi wa mukoma uya Zizoe kati ndine 5 minutes talk. Mukadzi akanga akagara backseat yaZizoe. Sisi mukoma wacho pane zvaaida kutaura. Mukadzi wacho akamubaya akati no, don't talk. You can see kuti anoda kushotesa maititi. Naiye maititi she's a person vanorwadziwawo. And maititi munhukadziwo chero vakaudzwa chinhu chidiki, that's why vachita go. But maititi ka for now to maititi
maititi ngavatsvage munhu anova manager anoti pakaitika chinhu chakadai ati maititi we maititi musaenda life munhu anovapresa zvezvo zvokuti vasaenda life ati vanhu vekwazingwe ngavarege kuita miswa inotamba semba vasapindira nyaya yaZizo namaititi and iye nhingi uyu simba kana chimugwadza kuti Zizo anotukwa everyday he must come out as a man and honeko ino damage control iri kuitika sisi hanti muri kuona kuti maititi vari kuvhombonyora zvinhu zvemanhingi aZizo akamboiti mapundu zvikazodi which is not right. It's not right, maititi. It's not the right, Sis Melly. Maititi and kuti vachitaura zvinhu izvezvi zvekuti nyaya yakapera kudhara dai maiti vanhu vekwaziiye Zizo akauya akati mukoma mozanya yakazoitika takana namaititi zvikazodai inyaya mustora ndinoziva kuti chii chazoitika and Zizo paakaona kuti avakudawo munhu asina vhairasi sematoro anoita dai akaudza maititi indazviwanira munhu kana kuti maititi you can't go on and ipapapa akaitirwa fair maititi vacho vakamubati munhu vakati we can't continue vava kugara uko asi still vava peji raanoti rahekwa iri I don't think it's true because how come maninga anotaugwa reduce everything ita chinonyogwa in reduce why I was Zizo be a man enough vanhu vekwazingwe ngavakure muri yose because maititi I know her and I trust her vachakupedai rose kukushaudhai muchatukwa tichakutsvaga pamafacebook tichida kuona kuti mapinda anongonze kwazingwe ndeake vanhu kwazingwe siyanai nenyaya iyi vanhu kwazingwe musoro vanhu tsvagai munhu amunobhadhara kutsvaga anokumirirai kuti sorry maititi sorry maititi we sorry vanhu vekwazingwe ngavari baya moto iko no vanotengana nanochihera uyo atuke maititi whether maititi doesn't deserve an apology yekumanikidzwa ina hangu maititi for I'm your friend inda ndichikumbira kuti maititi yanei nenyaya iyi concentrate nekuti ndege dziri kufamba rini moindira kuvana venyu because iko noona iko vanhu ende vanhu vepafacebook vanhu vepafacebook vanokuitira timanya kwaZizo toti good Zizo tomanya maititi toti good maititi tomanya kunoyangatenga life name nenyaya maititi toti good saka imi munoitisiwa ini I was thinking kuti imi ndi munotiti Zizo anyora zvinhu izvo titadi vauye life maititi voitwa zvavanoitwa voite Zizo in the life and you can see Sis Melly when mukazotaura nevanhu vekwazingwe and thank God you are well taurai vave neunhu vave neunhu they must not take advantage yokuti maiti she's a single one never no okay why are they taking advantage ndosaka maititi vavakuva nemhuri yese and vachavapindira one by one and every information ichape kana video iroro kusangoda zvakuda kuri vachapesera vari kuti because vanhu vacho havasi kuramba vachingopi Zizo papeji pari Sis Melly kutaura chokwadi and the comment zvinhu zvezvechera atira hepeji riya riyaka ini I don't think handifungi kuti raikwa ini okay thank you very much caller handisi kumirira maititi but Zizo ngaati sorry okay thank you very much caller I don't know I hope kuti vese vachaona kana kuti vese vari kuona then decision ndeyavo it's not mine it's not yours ndezvavo vari two decision but semafans anditi mati muri kuda kutaura zvamunofila and this is the platform yamaona kuti you want to you can actually talk how you feel period inini handisitoda hondo handisi kutodzida hondo dzavari dziritoitika sedzi I don't like it andika whether uyu ari kudena uyu ari kutokonya uyu kana I don't want all this has to stop papa ungoita one person anongomira pachokwadi ungoti but what you are doing guys is not right andika and if that person cannot be me then let it be you guys chete period then we move to the next story Sis Melly, try your best yokutaura vanhu vekwazingwe that's all kungovaudza kuti siyanai nehondo iyi
and the more vachiita zvinhu izvi, the more vachifumugwa, and more vachifumugwa. Saka I hope you will talk to them, and I hope this achakuunderstand muku akumbire ruregerero, kwete kuti tiri kuti ngaakumanikize. If you don't want, you don't want. All right, maita basa kola. Thank you very much. Legaiti pa mumkani. Hello. Hello, caller. Yes, hello, good evening. Good evening. I'm good. You're speaking to Daddy B. What are Daddy B? Daddy B. Yes, hello? Yes. Yes. Can you hear me? Yes, we can. Okay. I would like to comment on this issue in which my teaching. All right. Ini hangu personally hangu andinakuyenga hangu my teaching, but my vanenge vakangobva uka vanoita upenyu hwavo pa social media. Zvimwe zvinofanira kunge zviri secret. Nobody has to hang dirty linen on the social media kuti vane mbiri. Expecting people to feel mercy for her. That's not how you gain social status. Okay, but remember kakola basa ramaitika ndere pano pa Facebook pana pano ndere ku entertain vanhu. That means kuti mu life mava hamuna chinhu chiri secret. If you have noticed, kune vese ma comedians kana kuti ma celebrity hakuna chinhu chinenge chiri secret. Zvinhu zvavanenge vachiti vari secret, they will end up coming pano pa Facebook. But pane zvimwe zvinenge zvoitika. Hakuna munhu anonzi hana secret. Kuna vanhu vanotori social life ine zvimwe zvinhu zvisingatombopinde pa social media. Okay. Alma. Pane zvimwe zvinhu zvisingapinde pa social media. You don't have to hang your every dirty name pa social media for everyone to discuss life yako. No. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuitwa off media. Off media. Okay. Kuna mamwe celebrities atotoziva watika lomboziva kuti adana nani ndika nadaita sei. But vari pa social media. Atitombozivi kuti adana nani. Utozonzwa kuti varambana uyu akambodana nanhingi neruma. But pamwe vatorambana after 6 months or so. Almon. You don't have to hang your dirty linen kuti wazodana nanhingi, wazoita so, warambwa, wauzodaiwa, akandishandisa, why do you have to do that? Why do you have to do that? There are better things zvinoentertain vanhu. There are better things dzinogona kuentertain vanhu. Zokuti vanogona kutoshandisa social media ikai kana kubuilda Zimbabwe chaiyo pa social media. Zvinogona kutovaita kuti vatova pa limelight. Zvakanyanyisa than upenyu hwavo. Zvakawandisa. Anongazvira. Vanogona kutoshandisa platform yavo chaiyo kuvhura makambani chaiyo. Munhu anozikanwa kuudza vanhu ndakumana we want to open kana Alaska Dolomite mine here. Tinoda kuti vanhu kana kuti tinoda kuopena a company inenge ichinzi kana kuti trust fund or something. Vanhu bvisa ima 2000 chikunikiri naye. We can open that Dolomite through social media. Pane kuhenga dirty vanhu ngiri. It's not going to help anything at the end of the day. It doesn't build our country at the end of the day. Okay. Let's do something chinobuilda nyika yedu than kuhenga dirty linen pa ngiri. Anogona kutopedza unozva zvinopedza zvaiti kana kuti maitita vanopedza vasina respect. Anombonzvisa vanopedza vasina respect. Anokangonzi kamukadzi. Anoma but vakachinja from personal life vakabata zvinhu zvinodhira kana nekubuilda Zimbabwe. So I'm telling you, she's gonna be okay. Kwete kungogara uchigotuka vanhu panhu pa social media. Kuti 2 hours munhu achituka munhu. What's that? Utozikanwa nokuti panenge inini musoni I was listening to it was yesterday. I was listening to it. I had to turn off. Achikotuka. What is that? We need to hear something constructive. Kambo kuto pa media started in my titi ndikuda kuningira sekuzikanwa kwandaita ndane over 15,000 followers.
akomana pa 15,000 followers dzandinadzo ngati kana pari kuSouth Africa ngatibvise ma 3,000 pamunhu inogona kuita mari kana kuti 5,000 pamunhu. We can open a company, we can open even a mine in Zimbabwe memory inoranwa owned nemaZimbabweans. Okay. Tani kuti vaende pasocial media vachipareda ngirini madisciplines avo. What's that? Who needs to listen to your disciplines? Who needs to listen to those things? She has to come up with something constructive. We look up to her. Ghana social status. She must do something constructive for the better of Zimbabwe. And we can rally behind her. Not every time I don't think about social media. I don't go attack one. What's that? We need somebody, a social figure in Zimbabwe, who comes and says, Zimbabwe, let's build Zimbabwe. Let's vure Wangi, let's vure Alaska Dolomite, let's vure Chakati. We need Vanu. We are going to open this as this. The trust fund. Can I the mighty trust fund? Today it is. Wait and give me visa marriage, but you know, certificates and stuff like that. We can raise billions of Zimbabwe and you can open Girni. You run. At the end of 3 months or 4 months, you turn over marriage out. But it seems this company is solely owned by Zimbabwe. We can do that. What's that? Okay. No, thank you very much, Kola Takunzwai, and I hope they are also listening. Thank you very much. Thank you very much. DDD. Sorry for that. But one of the DDD. KDB. And number 081 2433 566. Vanokubata kuti munoti nezveiddd ndinoda kuvakansela kuti vasataure zvinhu zvisina basa pasocial media vataure zvinhu zviri constructive for the betterment of Zimbabwe. Munokansela vanhu kwete kungohenga madeti linen ngavaite social status yavarika munhu wekuti izvo anocommanda authority muri kunzvisa zvanjani munhu anocommanda authority instead of hanging deti linen on public ngaite something constructive. Alright, zvakanaka iDDD vari kuda kwanzi mapuwa nhamba vari kuda kwauyai kuinbox zvanzi uyai kuinbox ndinokansela vanhu naDDD mukanseliwe kuinbox uku. Thank you very much DDD. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. DDD avari kufona kwanzi. Hello. Hello. Yes. Hello. Yes, tikukunzwa. Okay, can I start talking? Yes, you can. Yes, no contributor. Ish. Vedu vari kufona imbomirai pane munhu aripo taurako. Ish. Yeah. Taurako. Ndinachidaka kuti kuna Sally, she needs to check herself kuti anyatsoona kuti pari kurasika ndepapi. Taurei? Yeah, you would find kuti ndanditi even kuti awane mafollowers ainawo. Inyaya yekuti aitokwanisa kuita okay. So you would find kuti Fela aikwanisa kuva munhu aiva a very good brand ambassador. So Fela aikwanisa kushandiswa with quite a number of people, and I'm sure that's the same way vekwazingwe vakamushandisa because of nyaya yake yekuti aita aiva ari munhu aiva ine chimiro. But Fela manje problem yakatanga kuita because akatanga kuona kuti mafollowers ari kuwanda akabva atanga kuda kushambadzira relationship. And if you look at paakatanga kuinda pane zvaZizo, I'm sure initially yakatanga iri business and she got carried away akazomixa business name personal, which was okay if it had not ended the way it did, but it unfortunately did. Akaiye manje Fela manje zvinhu zvakadza kubuda zvanga achida, instead yekuti achiramba achituka Zizo adi kumbonyarara zuro ndizuro ainetsana naMemo akanetsana even nana Lorraine.
iye ndiye anobvumidzwa kushout vanhu asi iye akangotaurwa chinhu she's just become a bully pafacebook. Feli anoenda pamapeji evanhu zuro ndizuro akanetsana namai maketeni iye anofila kuti haadziri asi vamwe vese vanofanira kunge vachiita sei vachiandreswa naye zvakafanana nanhasi Zizo papeji pake haana kunyora nyaya yekuti kana kuti HIV. Zizo zvaanyora angotaura kuti utano kana kuti mbiri. Why iye Feli aita so uncomfortable? Why is she so paranoid to think kuti chese chikutaurwa naZizo chikangotaurika cheutano? These days vanhu vari kunetsekana nenyaya yecorona. Ko kana zvirizo zvanga zvichitaurwa adi kumupa benefit of doubt. Zuro ndizuro akanesana naSifas. Iye anobva aita zvezvekufila kuti iye munhu hapana anofanira kuita answer back. Memo a few weeks ago akamuanswer back akatanga manje kuda kutaura even about personal issues for someone waiva mashamwari naye for a very long time. Ndona sekuti Feli akanga ari kumbogona ende vanhu vakawanda akada kunyadzozvitarisisa kuti most of the films tinoramba tiri kushingirira kuva papeji pake tichiri kusapota. But ukataura anything constructive, anoswena akublock. Ndimisa handiziwi, which I feel is wrong and she needs to go back to the drawing board and see kuti anokwanisa kuzvigadzirisa sei. Okay. Thank you very much, Kola. I hope they are listening. Vachagara pasi vachiteererawo. Because anorambidza Zizo kuti aposte. Zizo ari kutogrowawo peji yake. Anomurambidza kuti handichawaposta chese zuro ndizuro. Iye ngaataure uye ngaafanire kuziva paanogumira. I think she's just one bully and she wants to use, for example, her status kuti awane sympathy. Anoda kushandisa even nyaya kuti akabhadharwa nevekwazingwe kunge achiita publicity yaZizo. But iye akuda kufila kunge hendi ndakamuendesa but aibhadharwa because that was a contract. So otoona kutoti I think ndopaanofanira kugadzirisa. And akasazvigadzirisa brand rake raari kuvhaira naro, it's a matter of time. Rogona kunge vanhu vasati vatanga kudzikira. But give her 3-6 months, achatanga kuona impact of what she's currently doing. That's my contribution, Sis Melly. All right, thank you very much, Kola. Okay. Vedwe kana ninge achinga uya vedwe guys try kuko 2 minutes chete 2 minutes zako obva waenda just 2 minutes handiti just 2 minutes chete 2 minutes tisagarise tipo wamwe mukana. Kola hello Kola. Hello. Yes. Yes. Ndinoona zvangu ndimaonera muri kundinzwa? Tiri kukunzwa itaurai. Okay. Maonera angu ndekuti Zizoe 3-4 days ago paakaposta yekuti I am with my bae. Paipostiti my bae 4-5 days ago akataura nyaya yembiri neutano munhu atidei wati sorry kuna Feli. Saka which means iye haiti nyaya yake yazoposta nhasi akatomboinyora mumakomenti nyaya yake. Plus matiti vaitraya kusataura zita rake for the past 3-4 days vachiita masita avo. Iye ndiye atanga nyaya yenhasi. Akutanga kuzovabaya because angaizama kutengesa dhame yake. Okay, muri kuti mimi kune live kune post yakamboitwa 3-4 days ago iri kutaura zvimwe chete zvaro zviri kutaurika futi muzara nhasi. Kana mbiri yangu kana utano hwangu usipo ndinoraramiswa nembiri here ndozoimba sei achitokomenda achireva pana maititi nhasi abva azozviposta zvichiindana nezvaakataura paposti yake akaposta kareya. Saka ozoya anyepera kuti vahaka akaunti. Kana akaunti yako ikahakwa haugoni kuzoidzura uriwe, inenge yatwa in the hands of hackers unless waenda kunoiripota. Saka nhasi futi achiwedzera kuvabaya because anoziva kuti vanhu usanongoti maititi vanopenga auya autowedzera futi akutoti kwai maititi ndo vadihaka. Saka unoona kuti naiyewo is unapologetic. Okay.
Yo, thank you very much, Kola. I did not see that one. I didn't see that one anyway. Thank you for bringing it to us. Right. Hanzi nakola pane zvakaitika 3-4 days ago kuti munhu pakanyorwa Zizoe wrote something again zviri in connection with that and then nhasi zvazopostwa. So then it's wrong. When it's like that, it's wrong. It's wrong. Never ever stigmatize anybody who's sick. Because mangwana uzivi kuti zvinofuma ari ani anorwara nesame chirwere chauri kutambura uchituka nacho kana uchita sei. Andika stigmatization kuvanhu haibvumidzwe. Please. Chirwere chingave chipi kana kuti chipi. Do not stigmatize people. Uchinyora, even kabisira, even straight away. And chimashona. That's so wrong. That's so wrong. Kola, hello. Hello. Hello, Lady. How are you? I'm good, and how are you? I'm good. I'm going to hello? Yes, ndikuteerera. Yes, Sis Melly, ndinoda kungoti zvangu kuna maititi ndiri kutaura semunhukadzi as a single mother and somebody who has been through what maititi has gone through, where you fall in love with somebody and your heart is broken and you feel like you've been used. The best medicine and silence is golden. Sometimes kuzvinyararira kunotokubetsera newe kuhila. The more yaunoramba uchifaita somebody, uri kutozvibvisa chimiro pachako iwewe. Uri kuramba uchitaura uri kuramba uchitaura zvakawanda uchifura nezvisingafaniri kutaurwa ka you are actually stripping yourself of your own dignity. Kunyarara hakuna chaunobva. Chero watadzirwa vanhu vakawanda, trust you me, I'm sure vese vakateera neMiss Melly, you can believe there's a lot of people who have been using that broken kunzoko, but hapana akamboenda to this extent yekuti you bash somebody mangwana unotukirira dzinza rese amai vake baba vake nekutaura nezvakavanzika nezvemubhurugwa. You do not do that. Uri kutovhara nemachances ako ekuzoona munhu wekudanana naye. Any murume anga ari kuchiva maititi from a distance akutosvika kunyenga because akutya kuti when things go wrong achanotukwa nezvisirizvo nezvekunyeba nedzinza rese. Ukada kucheka background yavo yamaititi ndorega vanongotadzirwa nevarume chete. Every man wavadanana naye vanongotuka. Tsapiwa mutikani ex-husband baba vatiti vaigarotuka vakatozonyararwa pakapinda Zizoe into the picture. That is the only time we should get quiet Zizoe kubva apinda musikeni. Cheka pattern. Hatukuona pacommon denominator pese panokutukana maititi kavatsvage ndivo vega varipo. We can count, there is a long list of people vanongopindira pamalive vachituka left right and center nezvinyadzi. Ivo ndo vega vanongotadzirwa chete. Ndo vega mutsvene, Miss Perfectionist, Superwoman. Come on guys, let's be realistic. Ukacheka kana ari mukadzi, vakadzi vese vanotukwa namaititi mahube vanonzi vanotengesa nyingi. Saka vakadzi vese pano pasi vese angokonana maititi hure. Come on guys, be realistic. Wese avatadzira kati celebrate circle. Hapana mwa vasina kutukana naye. Kana even in me today, I don't mean to be rude or something, but I think to a point you were strong enough to be able to contain it. Otherwise, he actually wanted to bully you. Luckily enough, in him, you've got a back off too, but you stood your ground. Saka ukavacheka zvavo maititi vanoti ne problem. She must learn to tame her tongue. Ngavadzidze kunyarara chero makonana nesakamboshandisa tikarambwa zvinorwadza waichemera uri murumba mako paunobuda kana vana vako havaunoshaitika. The other mistake that I think she made as a single mother, usangoti wadanana nemunhu 2 minutes watomhanya watorunda pamba pane vana, especially vana vasikana, uri kuvaticha chii. Mirira relationship 6 months uona kuti what shape is the relationship taking? You know, is the person in my life to stay? And it's all power. Then once you are convinced that this person is here to stay, what is the wound? What you introduce a Quran? Quite up to 2 minutes on another December. Same December, you are this Tokara Pamba to wear every day. After to expose to Kuana to Ramapoto Zakapatavana, come on, one of us can or I teach them. Because no relationship happened among one of us and Nana Jolie. Same story. Kuana, they get the wrong message. Kids learn what they live. Kuana, they end up thinking that is the way to go. And right now, those kids are exposed to Jesus. Tell me what are they learning? Pavanokura, pavanoenda kuchikoro, the internet keeps a record. Pavanokura, pavanotanga kunyengwa nemaboyfriends. Vanhu maboyfriends achavasheta chituko kuti aiwe mai vako vanozokumuka, mai vako vanotuka varume vanotuka nevakomana.
tichaita chituko kuvana ava because the internet keeps a record. If you go today online, Google nyaya dzakaitika kana 10 years ago, ikogugula zita remunhu iyoyo unodziwana dziripo online. Nyaya dzavo idzi dzichange dziripo 10 years from now, 5 years from now, tichina tichiva kunyengwa dzinenge dziripo. What's going to happen? So she was wrong in so many ways. Yes, but one thing you need to learn, tame your tongue. As Zizoe chete because you win a family yake, Vanana memory. So many people you take up with some of that way to a life that to call nothing. You enjoy the very perfect chete, everybody else is wrong. Come on guys, let's be honest. You know what happened was that was wrong. Bet for her own health besides brain rao vachataga kwana magigi akawanda coronavirus nema lockdown kuti havasi kuwana madeals but wait virus kana yapera achavada kuzoita MC pamuchato vachiziva kuti vanotukirira ndiani. This minute uri kutaura nezvamwari uri kudzidzisa vanhu uri kuinspire. The next minute uri kutuka vanhu like this. Vanotaura zvituko zvese promise like this with a dictionary yezvituko. Vanotukirira dzidza rese chero ukapinda kunana kepasi nemukadzi wake anotukwa. Vana bemurupainera unoshaika kuti chavanoziva mukadzi wese kuti pambi vanataira. For so long, which is totally wrong. Dzidza kumunhu chero ukatadzirwa nyarara vanhu vanotatsira vakuti you know what uyu munhu kwayo funge she inspires people. Unozikama nestrength nekuzvidhura and learn self-control in life. Usacontrol nemaemotions ako. Semile pazingo yakamutadzira maitita tukuneberana Zizoe akamutadzira that's fine. But two things cannot make it right. And nesu mafenzi tisu tinoita wrong. Ukacheka papeti tunoenda tichinovakuza maititi yes murandakadzi yes tukirawo nezvituko. Cheka peji leo ukaona vazhinji vacho tiri kusapota maitika tiri kutuka nezvituko futi. It's like tatoitwa recruited namaiti titave neunhu hwavo kungotuka vanhu nezvituko chete. If you want right now simply go to that page. Wait and see macomments aripo zvituko zvamaiti you probably think kuti ndimaititi vega vari kukomenta but it's not is the followers. Ndisu mafollowers tinotova zvezveketedza tichitovapa manyawi. I think Zuva havane skip saying followers are loyal to their entertainment, not to the person. Chavanoda mafollowers ita kwete iwewe. Saka chavari kudai lockdown people are bored. Vari kuda that drama entertainment. But what is it doing to your own dignity? Dignity, am I teaching to say? It's been stripped apart. What is happening to your integrity? It's been stripped apart. Going forward, my advice, when my sister, if you are listening, vakaradziswa usiwo kutanga kushandiswa nekurambwa vakapandisa kana ulinda akashandiswa karambwa but akuona akaita episode yake yakapenga most of the time anangosvika pai zvipinda chingiro kutuka taitani asitaura nezvinadzi nekutuka vanhu vakawanda aingoya achita ahead on public ike zvino she is when she is restricted out of Facebook anegara kumbakazanyarara ane chimiro ohinda chatinogomuziva ndechekuti hai mai yakapusa inongoshandiswawo nevarume nemunyama mumarelationships but ivo havachina timiro avaititi vafumuka handiti muri kupanzwa ngavagare pasi havasivo vatanga kurambwa mani ngavasangotuka munhu vese vafumuka vakutatenge vanopeka ingati brain hadzipo ngavakwane takutosvika unoziva chero kuita chigere kakuti kutema ARVs because people are now starting to wonder kuti anzi pamutano bhozi anopinda mujeri tatenisha saimboti ARV inopinda mujeri papo kuda yavapinda now Sis Melly we don't know we now stick to kumanwa mapirisi achoni ngavaite musha maitita vazi kutanga kurambwa takamborambwa vakawanda kani wobho vakati mahati break ega kana vana zuva vakarambwa vakazotaura marume zuro wita vane chimiro nanhasi anotovene even more followers I think most of whom are even probably more followers because she is now an epitome of strength and dignity. That is my 2 cents. Yo, all right, thank you very much, Kola. Thank you, Kola. Thank you very much. Bye. Thank you, bye. Sure. Right. Let me see if we can get to phone. Okay, I've got phone. Hello. Kola, hello. Hello. Yes. Yes, Sis Melly, tatinyasobatsira nzvadzi yedu maititi. Maititi vari wrong. Chero muri Sis Melly, hanzvadzi yenyu yakaita sezera raZizoe nemukadzi ane vana munoti kudii mimo?
aiwa panenge panodanana vanhu love is just a number, my brother. Age is just a number. Panodanana vanhu who are willing to interfere. Alright, izvozvo sisi tinoti age is just a number kuchirungu ikoko, but kumazimbabweans ethically tikura tirehwa isu tine zvatinotarisirwa kuita sevana. Haungati go against your family. Second, my titi should not bully people. Izvozvi she should learn from Madam Boss. She knows how to mind her own business. Kwete kuti nyaya iri kuSouth Africa ndeyada kusolva, iri kuZimbabwe ndeyada kusolva, iri ikoko kuUK ndeyada kusolva. Tinodzidzei kana kuti izvozvi not to do list yemurume wese muZimbabwe number 1 is to marry someone who follows my titi kuti vanovasapota achiti yes imurandakadzi. What is that? She's a role model kune vamwe vanhu. Ngavangoita zvavaita from the first days. Tichivaziva chita tumaskits tichinakidzwa. Now she's no longer a role model yekuti kana kuti social media unovhura kuti rega ndimobva maitite because you don't even know kuti achataura kuti chii. Zvinhu zvake zvese kunyadzisira. Ngavadzidze from Madam Boss. She knows how to handle a business. Anoziva pekumalimits se-celebrity. Izvozvi kuti celebrate Zizoe atoriwo mwana mudiki mukomana ari atokurawo ari kutodzidzawo haatoziva how to handle himself as a celebrity. Ndosaka vangu varipo pakumudzidzisa ivo vakudanana naye. Hazviisiri izvo, ngavadzidze. Mafollowers amaititi vari panapa vachitaura chokwadi kudai tell the truth also papeji ravo kwete kuti vanosepfekedza murandakadzi wavo achirasika. No. Sis Melly ngavagare pasi vadzidze. Social media will destroy her, especially vana. Ane vana vasikana, she should know kuti zvese zvaari kuita social media ndo the best keeper. Mwana achikura ari kudzidza ari kuona that mentality, she grows up with it. Mwana kuchikoro she will be abused nevamwe vana vachishandisirwa zvimavidhio mai vavo izvozvo. Ngavazive pekugumira saamai vanoda vana vavo out of love nevana vake. Mukadzi yacho anofanira kutoziva kuti zvandataura izvi not the whole day what you are listening to achinzwa vanhu vachingoseka. Ndaunoona nhinga mavhaga weZimbabweans seems like takuita competition yekuda kungotukana on social media. Ini ndogona kutuka. What's so special about being in UK, wherever? Chiko kovaridzika dzacho godiko kudaro. People should know malimi kurwara. She doesn't have to use that. Actually zvinhu zvekutoti zvinotodzorera vamwe vanhu kumashure vane that same disease. Zvova zvaita sekunge pamwe munhu end of the world. No, it's not it. Hazvichashamisi. Izvezvi handitiri mulockdown because of coronavirus. Izvezvi munhu angade kuti coronavirus ine kuve HIV positive munhu wese anomhanyira ku. What's so special about being HIV positive when you are in a good condition? Ngavazive kuzvichengetedza munhu wemukadzi. Inga kuna na girl child network 1. Vanhu vanodzidzeiwo vasikana kumanetworks akadaro vachiita zvekuita sekunge it's the end of the world vachida kutsvaga public sympathy. Hatisi kufara nazvo. She should change attitude. Actually iko kuUK koda vatombotsvakirwa help because maybe tinogona kuramba tichiita vindicate munhu ka iye achitoda help yedu isusu. Tichavatsura sevarume because we see kuti vakadzi they just want drama out of it, and at the end of the day social media now nevana vane mafoni vari vadiki they end up learning from the wrong people. Nekuti vanenge vachifollowa namaititi vamwe vanhu vachito get out of control. But anyway, thank you for the opportunity. All right, Kola, thank you very much. Hello. Hello, Sis Melly. Muri right record. Muri kundinzwa? Tikukunzwa. Okay, ini kutaura wangu semunhu mukuru. Ndila kuti madzimai ngatiite mushe. Maiti vamunhu abvezera akura.
kuti vabude paya vachipota munane vana vasikana vana vachiona vana vavo vachazova chituko for the rest of their life vasikana ende kana vaita chituko for the rest of their life hapana munhu anombofa akavarora saka ndoda kuti vanhu vanokurudzira kuti tuka murandamukadzi that is so wrong it's very wrong hatidaro ndodzokera futi kuna Olinda ndamunzwadvaisa Olinda namaidisi I look at them vanhu vakuru Titan naZizoe vana vadiki saka ivo vakadzi vanofanira kunyarara they should lead by example nokuti ndo vakuru ivo ndo vari kupengereka pafacebook hatina kusiwa takaona Zizoe achipengereka pafacebook takaona Titan pafacebook achipopota asi toona Olinda toona maititi toona Olinda toona titi munomboziva kuti tichiseko vanhu vemadzimai chinhu chinonzi munhu wemudzimai kuzvibata chinhu chinonzi mudzimai kuva nechiremerera Sis Melly zvamakaita izvi kana kuchita program yenyu hatina musi wamakatamba kuzwaya muchiti ndokubhloka ukandisiura kana kuti ndakukudzima kana one day asi ndoda kutaura ndichiti madzimai eZimbabwe ngatiite mushe ngatikwanei ngatiite mushe because behavior yamaitika it's uncalled for at the end of the day hongu vanorwara ne-HIV hongu Olinda anorwara ne-HIV but hachisi chinhu chekuti vagare vachitaura painternet kune vanhu vakawanda vanorwara hopo vanorwara vari kumwa mapirisi avo vakanyarara hachisi chinhu chekuti chekudemba kuti hey ini nhangu ne-HIV yangu ini nhangu ne-HIV yangu mangwana vanhu vakawanda ndikuziva vari kurwara vari mudzimba vakawanda sei saka inini ndoda kuti mazuva andoda kutaura abati madzimai ekuZimbabwe ngatikwanei ngatiite ngatisakurudzira mweya yakaipa zvikuitwa namatiti maititi kana muri kuteerera shuwa mutukana venyu Olinda aitawo palaive ake mwana wake Shoni ari kuyunivhesiti achiteerera mai vachitukirira vachipopota kuti hey Titan wakazodai hey ukazodini ndahurirwa ndazodii vese vanotaura zvinyadzo vanopota vachitaura zvinyadzo Facebook chinhu chakashata muri kutangisa vana vesistereki unoona Olinda dzimwani ngaine mwana wake Shoni pasaiti chirubvii ichocho nhai vanhu ngatiite ngatikwanei Shoni acharova mukadzi wake one day mukadzi wake anomudza kuti atibvira apa una mai vanoswera vachishauta zvinhu zviri pafacebook 10 years down the line zvinenge zviripo ukangogugula Olinda unomomona achipopota achichema kubva kuna Stana kubva kuna Titan ukagugula aititi unongoona achituka tapiwa mutikani Zizoe chirudzii ichocho ngatikwane marudzi ese aya haana zvinoitika vari kurambwa muZimbabwe vakawanda vari kunetana nevarume muZimbabwe vakawanda asi hamumbovanzwa vachidaro maititi ita mushe atinidzokera kuZimbabwe unochengeta vana you are becoming a public nuisance muno muUK takatarisana necorona tiri kufirwa nehama nditori ne2 dzafa hama muno muUK saka tiitirei mushe maititi dzokerai kumba munorera vana ende vanhu ngavazvikwane mari mwezuro uno Olinda akati sika naTitan siyai vana ava vana vadiki siyai vana vasiyei vana vadiki pfurirai mberi neupenyu hwenyu kana muda kushambadza chirwere chenyu shambadzai mesi muri 2 asi siyai vana ndoda kupedzisira ndichiti madzimai ekuZimbabwe ngatikanei ngatisapembedza rubbish unoona vanhu vachiti OC nice OC
Murandakadzi, nice. Hakuna nice. Everything is bullshit, excuse my language. Bullshit yega. Gati kwanei. Ndapedza Sis Melly. Thank you. Alright, maita basa kola. Alright guys, later kusimudzawo kama feelings edu patinouya panapa tichitaura nditi I think the idea of this live ndeyekuti makumbira tumati munoda kutaura zvamunoda kutaura nditi so ngatige kusimudza mafeelings tobva tachitora personal andika kutoti tiite one on one nevanhu vamunenge muchitaura nezvavo andika please. Hello kola. Ndiri right muri sei? Ndikukumbira zvekutoshiya zvangu matipei ndandifunga kuti inini paadmin yegrupu renyu kuuk hamuna here mumaadmin ariko pfungwa dzangu dzanga dzichiti pamwe panyaya maitindingazive pamwe makakwanisa kana mune maadmin enyu ari kuuk maybe 2 or 3 nemumwe also 2 online wogara pasi nazvo namaitiki wotraya kugadzirana because I think panapa pane vanhu vane mafilling stations akawanda storage. Yeah, ndozvandikutoona. That's what I'm seeing. Zvokuti maitiki yakadana nazvo mwana mudiki tikunera anonzi mwana mudiki munhu ari makore mangani 10 anonzi mwana mudiki ane makore mangani mwana chete akakwanisa 18 or 19 years havana here kuroora kuzimbabwe ma18 na19 mazimbo yake ichimira yakada zvanaititi ende vakadana navanhu isuku nenoziveya akanga tisitomboripo. I don't see the reason yekuti alo muri kuningeri takateerera. I don't see the reason yekuti isuku vanhukadzi tinoenda pafacebook apa tichinotuka kutukira maititi kana kutukira amweni kana zvizo wacho zvinhu zvakaitwa zvakaitwa nevanhu havari true kana kuda kunakuvakiridza chaizvo chaizvo inini kuna kunzi akanga nda kuvakiridza vanonzwa both sides saka inini kukumbira kwangu kukumbira changu kuti tinaisana mune maadmin egrupu renyu kuuk kuchikumbiro changu kana zvichiita mati kuti vanhuvo vakwanise kugarisana nazvizo namaitiki nokuti zvizo ifunga kwangu nini zvizo akabva kumba zveshora kudana namaitiki zvakanaka nditi kama akazotadza kuzokontinua kumbawo kune femili yake nokuti munhu asati aronga unonzi yachivanhu chedu chinoneka kuti munhu azonzi aridanana nemunhu ane vana vake akamboroorwa iye asina mbogiraita imba mune zviziyatikine chinoneka kuandastenda asi zvaita kuti aiyo zvizo wacho anga ari munhu aikwanisa kuzvisimukira achizvimirira ari mudzaka mabrothers ake kuti aiva isu ndakazvimira ndege but munhu anenge ari kutochengetwawo ari kutobatirwawo nemabrothers ake sekuti awapindure chokwadi riri pamwiri pake aifonde kuti akazvikadza I think so saka akangozoitawo zvakangokwanisawo zvakaitawo kuti iye aiziwo zviri nani mabrothers ake nemasisters ake wanzveti zviri nani zvizo paseya handivazivi ini ndakatanga kuziva zvizo akubetisala maitiki pachena munoreiziya zvimaitiki. So we have to be ready for that. Ndakatanga namaitiki ihombe ekubudisa mukomana andi ine nyaya zvandiendiwa kutaura isiye munoziya tiri pano kugara everybody kana kuno kwatinogara nyaya iripo ndeiti maitiki munhu anoita mabhizinesi ake ine nyaya yekusaritedza iyoyo imweni wakatorwa kuafrica kuti uyo kuzoshanda ite basa ndiri kuuk maitete zvinezvi akangosvika akangogara zvinhu zvake zvangora kashi kumba akasiya vanhu kumba mabhizi ari kuenderera mberi ikani vasina basa anoda kubhadhara vangadai maititi vasiti mari varipo vana vake vanoda kuchengeta vanoda kudya vanoda kuita kuya ndizvo ezvinezvi akangora akagara You're taking care of my responsibilities and maititi right now. But maititi munoda naikola maititi vanoenda nei kuZimbabwe right now ndege dzisiri kufamba. I know I'm going there. I know that almost like what I'm saying is that
vanhu vakaudza maititi normally general vangafanira kuvasira maresponsibilities amaititi ekuvapa chikafu nepekuti nekuvapa kutogara ndizvo ndozvavakaita nokuti kana uchipa munhu uchiaplayira munhu visa kuti auye vataura kuti kanyanga karwara rimba mako ichamurapisa uchamupa chekugara uchamupa chekudya ndizvo ezvinezvi vakangomusiya akadaro vakamuregera ende pamusoro pezvo vomupa rimwe dambudziko rokuti one ezvinezvi iye anesaspekenza kemusiyana wakaita nazvo chikumba dzakamumirira I think I know kuti naiti munhu anogumbuka ndisika munhu anogumbuka munhu anobva kungoenda pasocial media otaura but I think tinoreita akasiyana siyana we should try to understand somebody kuti ari kuda nokuti munhu before we start coming and start judging. I like the way Amani said kuti mataura now and don't go to mafutara like something like that and not to conversation in I really like that at least mataura na yes and what makanzisiso kuti iya kupashenda nikuti that is very much good for my time. Vamurikuita kuti kungokunesuwa kuti it's pretty much good too. Kuti munhu wokuti vanhu tikusongei but pana vafanira vanasiripeshera zvakawanda ende mhando yemumwe mukadzi sure and this is what I know and ndakazvikura ndezvinhu and I'm still seeing why do we have to be so bitter tovenga vamwe mukadzi especially that is vulnerable woman ari panguva yakadai so vakutora what is HIV talk of this coronavirus don't talk of HIV what is HIV nowadays rega chanika hatina kusvika here nevanhu vakawanda mukamara ria neHIV saka munhu achafanira kutaura zvidominetese because is HIV positive guys we should not talk like that we should also respect each other ende zvokuda nani vana vadikika munhu anonzi mwana mudikiga munhu ane 15 years ari kugara namai vake nebaba vake kwete munhu ane 20 something years old ari 20 something years old munomuti mwana mudiki pakuja seyese nokuti aimire maititi vaimbata chimvura zvi yaivhura tiregiri kudaro pri ngatitonge tafunga zvinhu tisachataura zvinoda kurwadzisana maititi munhu ari kurwadziwa uya ndikutaurei I don't know anfanira kungomuona personally kana kusangana naye kana Zizoe wacho ndinotobva zvangu kachana kunonga ndogara kure kure asi kana kana Zimbabwe nogara asangana naye kuti ndongomuona pa nditomuzivi but guys ngatiregere kutaura nyaya kana vanopinda kunosanganisa nyaya dzanaolinda hapana nyaya olinda taura nyaya dziripo ona ngokaripo pari kutaurwa nevanhu toitogadzirisawo what's the next step now atiseisisimeri vari kafaudza pana pachirungo kuti vanhu tibatsirane kuti toitasei nanaititinaziva manje makayamba kutanga kuti pfungwa dzanaititi dzakazodai hei vakazodai guys I think that is what I want to say to you. All right. Thank you very much, Kola Tanzwa. Thank you. Bye. Bye. Right. Guys, kuna vari kuti fanira Sifas knew kuti asenda audios ake achada kuya live. He knew I was going on live. Kana asina kufona inini is not my duty kuti ndimufonere back. That's not my duty kuti ndimufonere back because I'm not here for drama. Hello Kola. Munhu anenge achifona akandisira imwe foni then nditongodropa yangu because ashande. Kola hello. Hello Kola. Yes, 2 minutes zenyu muri sei? Yes, how are you, ma'am? I'm good and how are you? I said boys. Hey. I'm well. I don't go for contribution. I mean, I know my titi, she's very troubled about what happened, and I think Zizoe just apologize. Kuti zvimfa mangwana, anongofana ku apologize because in life we need to respect women. And Sareta asakufadza my titi. Hello? Yes, we are listening. So that's my contribution. The guy just needs to apologize. Obviously, my titi is hurting. She needs to lay low because her offloading on social media is not helping her.
That's what I'm trying to. But obviously, apology. That's what we are trying to. And as people who loves my TT and as people who loves, our celebrities, it's not healthy. And of course, I cannot go inbox like. I'm not that very much close. People are saying this as if I'm the spokesperson. No, I'm not. But people, what you and Ziva, understand. She will sit down and Vega, she will say what to take and what not to take. Even also this Zizoe guy andika achagarawo pasi not ndandasumudzwa zvakanaka ndandakurao andika achagarawo pasi osefa ndotora izvi ndosiya izvi zviri kwavari nokuti I don't like my inboxes evanhu stereki And the other problem is your mighty Timandi, when she's coming up, she's saying a lot of stuff hold on, caller. Lindsay Harmony. Hands Okoyo Munitiru live yechi. What are you trying to say, my sister Lindsay Harmony? Do you think what live you don't shake any? Do you think I'm shaken by a live? Do you know Vunduka live? You don't change such live. I just have to come here and do, what is good. Live or not live, I don't give a fuck, I don't give a damn. I'm just trying to do, every normal human being. So that we have to instigate a war and instigate, incite violence or whatnot. And but we decide to keep quiet because we are mature people and we are bigger than whatever. So please, do not try and incite violence. Live or whatever. Live yechi. Can I live? Vachishfarira saka zvinenge zvine basa reGrace Mukiwa as well handiti hanzi I might to 110 against you Melly and yet you one piece. I don't give a damn, guys. Do you think I do give a damn? I'll just watch Zopera. I'll just watch Zofura handika. And at the end of the day, I never insulted anybody. I never come here to. We are concerned, Chete, because we are all Zimbabweans. We need peace, period. Whether quite life or quite chicken or quite or my brunette, my chicken, my whatever. I don't give a damn. I'm just doing what I do normally for any other people. Just like Mnanongo actually, they went in a cancer and Tuchogo, Maria cancer. They went to Batsray, want to Tuchogo, Mazano. They went to Kudaiso. She didn't come here and say Tukudamazan, Antika, but you are the fan, the fans, you came to my inbox and whatnot. This is a diary, Zantika. This is a diary platform whereby it's a real talk show. People, they talk what they want to talk. Live or not talk, I will still remain Melly the same way that you are seeing me. Saga, do not worry about me, guys. Please, do not worry about me. If the drama starts, drama, don't even take me. Don't even call me there. Antika, just go and enjoy the drama. And after that, mopedza tomodzoka kuno kutaura nyaya dzine musoro handika tichiteerera mwachani nyaya dzavo zvichingodaro period. Hello caller, hello. Yes yes tiri kukunzwa. Alright, ini ndandokumbura kuti muri yekwazingwe tinokumbura kuti muchatorera talent yaZizoe Pamyke moisa like as a family business azvibatsiri chinhu. It's not a family business anymore. Ngawasiye mwana azviitire zvinhu zvake ega, because it's like the sisters and the brothers are giving him more pressure. Achagone kuti agone ega kuzviitira zvinhu zvake. Uyezve mafans amaitipi tinokumbirawo by all means tingosapoti murandakadzi wedu atinambomuregedzi. Just imagine kuenda kuUK oramba. Yes caller, hello wasitopa. I think this hatina kukunza wekupedzisira wakata wati chii. Tinokumbira kuti tingosapote maititi by all means. People that react in different ways. Wamwe anotopenga kuita zvemadragsi chaizvo, wamwe anoita mutoriro, wamwe anoita whatever they want to do. People that react in different ways. Tikatokumbira kuti Zizoe kana achida kuapologize, let him be. Iye pacho zvakanotozvizira kuti maititi akandibatsira apo neapo handiti. Isi tatinongoda
Saka kuti wanekona Zizoe, the brothers, the sisters, the family. Here is the master who is my story. People should just God and anyone deal with his own issues. Okay. Yeah, he must deal with his own issues on his own. Okay. Not No. a All right. Thank you very much, caller. The gay teens go over my it wanted to see. You know, so many people wanted to talk. A lot of people called me. A lot of people message inbox yangu. We don't have to talk. And I even put a disclaimer. You just come and say in a very constructive way. Period. And that's it. Hello, caller. Hello, Aunt Melly, how are you? Good, and how are you, caller? I'm good. Thank you so much for trying to advocate for peace. And I'm hoping also to see Stellar visa. To be honest, spelling is my city, but one Mutiki is also learning. Zizoe also one I'm later to drop another. Yes, Vana, when we are looking at them, they say Vachikukura. That's the truth. One of the stage, I told the way a good one day I expect angry. Mambono, they must 40 years and above, but you can get a kind of life, but then was 2 kind of Vakawandi Savatoto on 40 years and above. What about Felu who's 33? Plus also, one thing that you can know of the history of where she's coming from. Munaka Bow is very not pleasant marriage. But in business now, as he is saying to Zizoe, when Zizoe Paka fairly, she's not going to go to either fairly, she must can I put other advice about it? You were seeing that fairly, and Murudo, she won't be able to demand a marry. Number one, Maoni Wanguai. And then you can now Murudo, she will do this and way what a waste of wounds are going to be corner sang. Why this relationship that, if you remember correctly, Mukona was Zizoe, Nemkazuaki, like I end up with Zimbabwe, very weird material. But it's to me, each. Toshida Takadaro, let's take us yaki. Take and that people like that good, but you can then you are much of serious take us day. Who you know that because Amira Pachena, Akataura Paka Mira, and there's Zizoe, those are that you must support a Panova Ada. Mukona was it. My guru was Zizoe, like a Chimun, and that's why I think somebody has wrong up with Zara because even a cat king could see. If you put this deliverable accept the family marrow, they will wear a wow. But at the moment, not to come in, you would judge and not that direction if you should ask this or those are true. And you want to maybe even a plan as this, but you only know we don't think that Murudo, and after that Murudo, don't take it to end of England. At the same time, again, you're not looking at this idea of Kelly, but back to England. As a bar, not to go to one family. I mean, you put family in an era, not a problem, because for a cat in the like thing is a ticket or year, is a gana house. So look at that, you are going to I can make them about a little after believe you for no put the Okadaro. So I don't use some tender guarantee that was because the van was a combatant note. Maona, as a Ipapo, Mukaona, not carrying a life paper. This will I have for Kakumira, but I tell you, the book that was a but my guru and the capacity, my guru that are you before. I want to talk about Evo. Vanavanya, very free, do I go to get a as work as a pandemic, is a nasty. It is so wrong to the ears, and I said, but I find if I can you're about to new brain. You are what you mean, and if you want, you want to kind of massabling now. I got a little to some water. Couldn't I coco? Couldn't I coco? Because it is an ask like a donkey, and I ask now who you're asking for such a kid, whatever, nothing else to see. But the Urus, the Academy in Ripo. Can I even about Taza who couldn't get out of the
Yes, we just want peace. Yeah. We just want, and you know one thing that I'm grateful for is even Felicitas, she even promised us pano kuti anyway man chatauri nezvevanhu ava akatotaura kuti mukanzi wow mamunzwa ndofunga palive kutanga chiti mukanzi kwandichitaura nezvemazita evanhu ava handika manyai kundifonerawo muti chii chiri kuitika akati ndiri munhuwo wenyama ndinobvaruka ndinotsamwa ndinokanganisa ndofunga mamunzwa achitaura hanimaona zvokuti those so-called mafans ake vanomuda nemwoyo wavo wese vasingadi kuona all this the drama and what not zviri kuitika izvi andika pavachaona kuti munhu no atsamwa asvika apaka vane vachiita magatsi ekunonga foni ufonera kuti ai wakamura wakati zvakati paya anditika the same way I was also telling Zizo kuti Zizo you know what Zizo anditika I cannot force you kuti go and say sorry or what anditika but do the right thing. Stop kudena munhu akadiwo asina kutaura nezvako akazvinyararira period antika the right thing iye use asasefa kuti what is the right thing chete andichimaona period because we are tired of vakadzi vakuru vanomuka vakadzi vakuru vanomhanya kutoti dei kwaita drama kwaita makuhwa kwaferistas kwapedza makwaferistas kwaita makuhwa uku tomhanya nawo todai so you know older people and then what are we teaching all the kids that are there right now tiri kuvadzisa chi kunzi vanamai besa vanamai vemakuhwa naimi kana ndimiwo it's so disgusting and embarrassing to say it pafair Seli paakaenda kumba kwavo anti akauya ari guest pane paakabuda mumba achienda kuita show yake hamene kwaangaenda kuportsmouth or whatsoever ndopaakabva adzoka kumba handiti akati akawana nze mumba aine girlfriend it was also staged because imimi hamungatowaenda kumba osona kune mumwe musikana aripo imi mabva mese muchiti muri kubva mese azviiteka ipapo madaro inini Sis Melly ndokutorai ndokuti huyai kuno kubusiness mosiya vana venyu kumba zvedu zvonokanika ikoko makagara ikoko mungafareona zvei mongoiti wasoto muri ikoko apa ndiye breadwinner ndiyeki asiya vana vake kumba it's just not fair at the same time as well Zizo anogona kuimba munhu anoimba you know kune vamwe vanhu vakafana nevanzana ana Criswell Diblo whatever Diblo Dewa and whatever Criswell Diblo Dewa I am not on anybody's side. Panapa, we just want peace because this is not healthy for both of these two people. Antika, I am not on anybody's side. And this kuside, urukuti ndirikuside, mighty tika na ndikuside kwa Zizo. Jirikwa uri, you can take your whatever you're thinking. Oh, it's fine, but it's not healthy for these two people every day. Kuti every day pate drama kuti umano chika kuti alive. Anti because ano chika kuti umano responda. Anti ona umano chika posta chinu because umano responda. Antika umano dai chinu kuti umano tanga kudai. So this is not healthy. Antika if you are there for entertainment, you watch na entertainment, you all max for munhu wechirume, go and look for news zekuti uverenge. Tisiye isusu vanhukadzi pano kana wamatadza imi vanhu vechirume kuti mugare pasi mugadzirise antika muzame kupindirirawo ine munoona news kana kunoverenga newspaper musiya vakadzi isusu antika topindiridza tikazvikonewawo takonewa but tinenge tatry our best period. We are not taking anybody's side here. Handina side Rafael randiri kutora, handina side Zizo randiri kutora. I just want peace. Even Zizo, I even told him the same thing. Zizo, try and do the right thing. I don't know the right thing, what it is. He knows because by it relationship, I was not there. I don't know the truth. Dandisipo. Antika also, antika kuti pale peace, guys. Dikatoshka bakumuudza kuti inini mashoko ndataura ndataura inini ndasvika pakutotaura mashoko after live yekutanga ndasvika pa mashoko kutaura kuti alright it's no problem if she wants antika kuti muti imimi alright awina urikuda stera kuramba chingotagwa every day are you happy nekuti stera kuti tagwa every day can you not just say alright okay I'm sorry for whatever that happened and what not and then you move forward zvinonakidza here stera kuramba chingotaurwa daily kuchingonzi this andika tinotaka mutasa mufana wokwatiri ihanzvadzi Felice young sister anditika kwatiri takatotarisa vese vanenge vachidawo advices inini pachangu ndakadai so ndotodawo futi advices from you people. So to those who are coming here to think kuti hey kune masadza ari kutorwa ndiri kutora side Rafael handimona kana zviri kutora side Rani, then it's up to you guys. I cannot change your mind, but inini pa fair ndakazvimirira nemakomba angu ari 2 handina side handinobira ndinosupporta
munhu when it comes to maskits ndoti uyu Fero unondigonera, when it comes to music ndoti Zizoe unondigonera, ndiri pakati asi pakuzvisapota aiwa ndinozvisapota inini handisapoti umwe munhu period. Ehe pamwe pacho pasiselika pandiri kuti Zizoe inini handimuite innocent. Zizoe feli azopfupfuma akataura zvakawanda after Zizoe aenda palive, but paaenda palive Zizoe mungamuti zvenyu mwana kauti but ane rough angoitawo muromo wakaitwa nataita nokuti I would rather sleep under the street. Ati vheta ndidyiwe nehonye maona kana kuti Mwari ngavandidzise maziso wambonyanya kuitwa se uri kuona munhu ari kurwadziwa those words munhu wokuti wakamborara naye makambobatsirana I think that was just a bit cold. Mashoko iwayo ekuti bheta zvangu I would rather kuti ndidyiwe nehonye pane kuti ndi-apologize. That is just wrong because iwo uri kuziva kuti munhu ari kuchema kuti wakamurwadzisa nditi ende yeti munhu iye akasiya vana vake because of you. Uri muEngland iwo uri kuambochingodzimbira kasironda. That is just I don't see hangu innocent yake pakadaro ipapo. I don't know. I'm not here to judge. I'm not here to judge anybody. I'm going to judge. That's why I came here to you as fans. Because Chande, one thing that I've noticed, all the people that are here, all the people who are here are the people that are Feli, are the people that are Zizoe. Antimashona. Those are the same people that kwese vanomhanya kwese. That's why that inini andina want to side and doctora and andina want to kuti hanzi nchatora side kana kuti but nchakomera pajibo because vanhu ndo vari kudai uyu akabaya live button ava ndo vari kumhanya kumonodza uyu kuti waisigwa posti uyu odai woti waitigwa live you know those kind of things until when kusvikira rini tiri pakuvakana pano padiaries pari pakuvakana pano vanhu vanoita zvokuvakana vanhu vari pese vanhu ivavava are the same people kana usina kublokwa kumaits diaries ka uri kwaZizoe andika uri kwaSis Melly uri kumvenge uri kwaTetelicious uri kwaLoveness kwese you are there same people ndo vangori kwese ndo vanenge vachingotenderera kudai so handimoona. That's one thing that I know for a fact. Vashoma vatinotoona vachitoti vashoma the most vari kwese andiona. So it's wrong kuti timiri tichitora side mangwana vozotaurirana votsana masori vogadzirisana peace yoitika and then ndakatora side ndakati inini I am team Ninki paita hondo the sides mangwana vogadzirisana ndomesara ndakamira papi inini I'm just here to bring peace period. Tine corona iritinetsa right now antika let's focus on corona izvi tisiyane nazvo izvi hazvina nebasa rese izvi. Aiwa kutora masaidi atore masaidi clearly tichatora lese varitiwa nemawitness handizida azvito tataurawo aZizoe Felio ane mawitness ake echitota mbotaurwa nevamwe kuti pane paanga ari kumba kwana Zizoe ari mubedroom kumba kwana baba mukuru vaiya paanga achikomenda nezveyekera yapasta wapo that was out of line. So muroora I think akakosa maboundaries anga asingafamba ingatipo because ndo pakatanga zvimadhama zvatina izvozvi hatitozive kuti takavatiza kumba kwavo maona saka iyewo machosezikonedzika panoda kunge kutiwo uri muroora ukasvikawo panzvimbo unofanira kumbozvipeta mbitaka mashoko asingazotaurike uri mumba. Zizoe wachona music kuimba anoimba handiti music yatinotoida anoimba zogona kuimba but mhuri yake manzi ichamukanganisira because ivo vacho vari kuruma vari kuseri handiti vanenge vati vane kaproject zekuti uyu apopota vakabva undowo zvefamily yake pasi panze but ivo vari kuseri ndo vanenge vachimukurudzira havasi kumuvakawo because pamukoma vachona semunhu mukuru vana tete vakaenda vakatambira sele kuairport vakavatambira vese paifanira kuwanikwa one family wavo aikwanisa kuuyawo panze kungozoti vavanhu we aiwa takakanganisa pakati takakanganisa ledi we kana ngoti aiwa ledi we noinzigopoto kwete rega tinogadzirira kuseri sevanhu vakuru vakaita zvekuuya vachiti maiyawo zvevari mumota titongowedzera faya vanhu vakuru vetotiwo takati wafarira kuti vanatita vari kudozviroora wavo but aiwa tinozoreka kuti aiwa vanga vanisanga vakahwandira maona All right, thank you very much, Kola. Thank you. Mozadichi,
Thank you guys. I think dai tambotry kuita chinhu chimwe chete chakanakawo paupenyu. So I know kuti mazimba tina kubatana, I know kuti mazimba tine kuvengana, I know kuti tine kuisirana pasi, I know kuti mandiye mumwe munhu imandiye mumwe munhu, tiri mazimba tinotsikirana pachedu. Handika patinoona tipanyanya kuita hondo guys, why peace takadai? Because we are fans and let's not be biased, take sides kuti side ningi apa antika. Let's try and tingomira be neutral, timire pakati, titry kuita peace for the first time. And chakanaka, so because this is not healthy guys, pafair, this is not healthy. People might come here and pretend to be strong antimona, but munhu asiri strong, and then mangwana tozonza kuti mumwe munhu adona pasi, and be it ndimaitichi, be it ndizizo vadona pasi vakakana chivarara vakasamuka antimona, and then isusu mafanzi tisiri kudzichidzira, tiri kumhanya kwese, tiri kuenda uku toenda uku toenda uku toenda uku antimaona. Are we going to be happy chiziva kuti ndisichazvikonzeresa? Are we going to be happy? That's my 2 cents. Amene ipapo. Kola hello. Hello Kola. Kola hello. Tasquera, but your volume is down, very down. I don't know why. Volume yako iri pasi zvokuti do. Aiwa haisi kuzhezhera but iri pasi. Hello. Hello. Kundinzwa. Taura ini ndikukunzwa but I don't know vamwe. Mazimba kubatana kwacho hatibatani zvachose. I don't know kuti why. Amene ndofunga network. Maybe corona yasvika mumafoni futi Sis Melly. Ati independent ndipo vamwe mukana. Tangotaura nyaya diki kungoti isusu maititi tinovafarira. Maititi, she's a celebrity, so many women. Akaita kuti vamwe vanhu veshe vazive kuti ai ine chirwere ende munhu ane chirwere kabooster. Yes, they are still hiding. Asi vakazoona kuti mukana mumwe munhu achirarama ukanga uinacho chirwere, achirarama mararamiro ari kuita maititi vachibooster. Ona kuti aiwa ndisi ndega, unoita shungu kuti dai ndaitawo zviri kuitwa namaititi ane chirwere kazhinji kungoti ndakufa unobva watoita stress wogara mumba osungikana. Asi maititi vakamuka vakazvirakidza vakataura vakabhusita vanhu vakawanda, ende nezvavakaita maititi takaenda tikazvikudza. Asi pano neproblem pana maititi ndepekuti dai varamba vakashinga zvavanga vachiita, vasiya ipapo ndikufara nezvavataura, ivo havachatuka, havachaita zvinhu zvakawanda zvekuti vanoshaudhana nevanhu kana zvekuti ndokubhloka ndokudii. Maititi vakabvuma kutsurika nekudzoreka kuti she is very good, ende tofarira masikita avo. Pana Zizoe, kana akutogona kubatirira chete nekuziva kuti mukadzi anokiswa anobatwa sei munhu mukuru. Saka pana Zizoe anofanirwa kuenda kunoapologiza. Asi maititi ngavasati munhu vasingawirirane naye ngaasawirirane nemunhu wese. Kana ivo vasingawirirane naZizoe kana amhenu chero munhu ngavawirirane nemunhu. Kana inini ndichiwirirana ndofarira maiti zvamuri kutaura kuti kune vanoenda uku enda uku, isu hazvikufanisa. Tiripo pakuve masupporters ekuti tinovada kuti tikavashaya nekorona ino tinogara tisina chokuita. Saka vakatamba vakaita masikita omaititi tiri kufara, Zizoe akauya nemusic yake tiri kufara. Saka isusu vamwe tiripo paentertainment tiri kuvafarira vanhu avairi. Saka maititi musarwadziwa kuti nhasi vanhu vari kufara, ndamuona anga ari palive paZizoe achiti unogona Zizoe wakadai. Hakuti kushotesai maititi, tikukukurudzirai takakuzivai imimi mukatizivisa Zizoe, ende tinokudai maititi nekuti now takutoziva kuti kune voice anoimba kadzama wazive, ende tokutendai nekumusimudzira kwamakamuita, ende we love you maititi, we will never go down kuti hatikudei.
pakutuka chete munenge matigonera. All right, thank you very much. Kola 2 minutes zakwana rigatisa ovamo. Naita tinoti. All right. Hello. Hello, it's Sis Melly. Taskera say 2 minutes. Ngoti nekurumidza. Okay, aiwa. Alright, Sis Melly naongera sara paya maititi nazizo nchiti. Maititi vakakanganisa pakuti vakamboda kutanga kuuya paFacebook vachiita zvinhu zvekunyeba. Taura vari munhu akataura chokwadi ende vakangosvika to yecontract vasina problem. Maititi havaifanira kuzoda kurivhila zvimwe zveprivate life yavo vachiudza isusu vanhu. Zvino ndo pakubvira drama iroro kuti vakuda kutanga vichikuda kuti vanhu vaite kunge vari kukoka vanhu kuti vanhu vavabatsire kuataka Zizo and what not. Sekunzi hanzi mhuri yekwazingwe ngaiuye apologize. I don't think it's necessary because vanhu vekazingwe vari kuvaholda semunhu anga ari pacontract nemwana wavo. Zverelationship izvo hazvisiri zvavo. Ivo ndo vari kutorasika nekushauta vanhu nekuinvolva vanhu vacho nekutaura even private life yaZizo yatisingafaniri kuziva. Zizo ane upenyu hwake. Isu tese muupenyu tine hama dzedu dzakarwadziswa. Iyesuwo vamusori masingoma dzakarwadziswa. But haungangoti kana ukaona ex wako apfuura naapapa kana kuti ataura chimwe chinhu wototi ataka vatove paranoid kuratidza kuti ivo vari kuramba vachimuteerera. Saka inhangu tinongoti maititi, let go, forgive yourself. We all make mistakes as single mothers and move on. Mwari ndiwe vanoziva. Kana waitira Zizo uchimubatsira nemwoyo wako wese, do not expect Zizo to come on Facebook live achikutenda. Mwari vachakuitira zvikuru. Inge uri kuenda kuno Lord one. Wai wadirei kuzvichipisa kudaro? Naiwaya akwana Smelly. Bye bye. Thank you very much, Kola. Right. Kana mwana tukanzo been trying to call for an hour. Ndiani go? All right. Hello. Hello, Sis Melly. Muri right. Muri kuinzwa here. Mushe kanjani? Ndinokuminzawo zvangu pane maititi. Maitai muchikurumidza nzvadzi 2 minutes takuda kuvhara panapa. Kuti tigadise munhu tinomuudza chokwadi. Nditi mukumbuda kwese kwatinoita tofanira kuti timutaurire chokwadi. Maititi vakuita inonzi hysteria. Handiti nenyaya yaZizoe. And I think that maybe she comes from the past. So vari kuita zviri consistent nevanhu vakambotraveled past. She needs to let go. Vanhu vese tikarambawo, she needs to just move on. Vatori nebigger things on the plate zvavanokwanisa kuita. Maitende vane brand ravo rakanaka sterek cut. Ivo ndo vanototanga kurasika vega. Munhu wese vanenge vachimudza hauna chave nacho. Wakashata. Vakamira zvekutukana nevanhu izvi vangatozvibetsera. But kuda kwatinoita tinofanira kuvaudza chokwadi. And business wise havana education. Mukatarisa naBrenda Fassie vaimba zvaiya patikopa pasina kuti makuna kwakazoperera kareya yake. Maititi vanofanira kutsvaga manager anovaita inonzi personal branding, anoita inonzi PR, nekuti kwavasvika kuhombe vane vanhu vanovateera vakawanda. Saka vakutoda munhu ari qualified kuvauzvainovaititi izi musaende paInstagram. Imessage yamunotaura chiita yemakadai iyi chingoignora iyi. Saka vakuda help nekuti ivo pachavo chaiva havazvigone. Munhu weye kuti akakura achingoita zvinhu zvekutambura zvinhu zvefight. Saka vakangonzwa chavanzwa, she's ready to fight. Saka hazvisi kuvabetsera, tinotoimbira masikita avo, munhu atinotofarira tatovakudzuridzira vaite big celebrity muZimbabwe, but she needs help yekumanage career yavo, kusiya personal life at the door, vachiita professional life, kuzvimixa zvefashion nepersonal. Saka zvamessy. She needs a qualified person, a loyal manager. Thank you. Thank you very much, Kola.
right. Ndiri kunosenderwa ndichituka vana vangomana kuti tangotabvira kufona. Right? Hello? Hello, Sis Melly, right? Mushe 2 minutes zenyu ngoti wangu. Ingokurumidzai mungoti wangu. Alright. Ini nangu ndoda kutaura panyaya maititi na Zizoe. Nyaya iripo ndeyekuti maititi vane speed too much. Speed dzavanoita maititi ndedzekuti vachangobva kudanana na Zizoe vakabva vatenda zvakabva zvatozara pasocial media. Kureva here kuti vamwe vanhu avo vanhu vari kudananawo nevanhu vavo vanodi kuita izvozvo. Ivo ngavadzidze kuti private life yavo vasaise pasocial media. Pavaita zvemakomedi avo paya vasina zvekuisa pasocial media, zvinhu zvainakidza funde vasingamboisa zvimwe zvinhu. Nekuti tarisai muone chinja tinoonyera kutarisa vana. Tarisai vana vavo kuti vasikana ava vari kukura. Vana ava kana vazokura, social media zvinhu zviya zvavakaita zvavari kuita masikanda vavo vari kuita naZizoe. Vana vaya vakazowana vanhu vanoda kuvarorawo nese vakura vanoda kuroorwawo. Munoziva here kuti chinogona kutova chituko chemumba ichocho kunzi mai vako une hunhu hwamai vako kana tokakanganisa chimwe chinhu zvonzi une hunhu hwamai vako. Mwana utotadza kugara zvakanaka kumurume nekuda kwaizvozvo. Vaya vaitaura chii Zizoe ndiri kuitwa lambasto ndiri kudii. Nhasi vozobuda here vachitaura kuti Zizoe ane kadhago nezvepamubhedha kana kuti chii. Muona kuti zvinhu zvachona zvavari kuita izvi. Iye Zizoe kunyarara kwachona ikoko hakuzi kupuza. Mwana womudiki anoitawo machoices akasazozviona kuti aiwa apa ndamhanya mbuya ava mai ava vasiredzera vangu. Mazvona ngatisazive kuti izvezvi ndine hanzvadzi yangu inini. Ndingadowo here kuti hanzvadzi yangu awane munhu anenge achidaro achitukirira chero hama dzangu pasocial media kana kuti chii. Vakadzi vese tine maproblems atinosangana nawo mudzimba. But dzimwe nguva haukwanise kuti uzvitaura unongozvinyarara ungozvikipa secret yavo. Manje ivo maititi vakangokwenyewa padiki vakutora pasocial media vakutoita life. Muona kuti zvinhu izvozvo ngavaregedze kuita zvinhu izvozvo. Ngavangoita zvinhu zvavaita kudhara zvemajokisi avo vaingonakidzawo iwayo tichingofarawo navo. Varegedze zvekuita zvinhu zvekuti ichi. Nokuti dzimwe nguva Zizoe wacho anenge asina kutombotaura chinhu kana kuti chakati anenge angonyora kana kuti kadimichire kana kuti chiivo vanobva vatohakira vatobvaravhara. Ipapo mukatarisa Zizoe anga ataura kwamuri kuti ndida kuita ndikazouya palife titaure before life yachona ivo vabva vatouya vatovhiringidza vanzwa here kuti inyaya kana kuti chii. Maona muri kundinzwa here sisimi takateerera. Saka ine hangu zvandoda kutaura ndezvekuti kana ivo maititi vakateerera ngavasiyana nekutaura kuti Zizoe aposta kuti chii. Chero manotifications achona ivava vari kuti manotifications ndinongomaona. You can mute those notifications kuti usadzione. Hazvimanikidzwe munhu foni yavo ngavaite mute vaite continue varegedze. Mukatarisa chero paya pavakambonisana nataira paya vaitaura zvinhu vachitukira taira hure chichichichichi. Taira anga asingapindure munoziva aitongoita cheroona achitongoita zvinhu zvake mavhidios ake. Saka ivo maititi ivo ngavadzidze kuregedza kuti ngavaregedze ngavaite zvinhu zvavo zviri private. Vangorarama upenyu hwavo vanga vachingorarama vachifara. Maona zvavari kuita zviri kugadzirira vana vavo kumberi kuti zvichazovanetsa kana kuvatambudza nekurambwa kuvarume nenyaya yekuti varume anenge achitimbaira kuibenzi ndiko zvavaita kana kumukanyaka akatoza. Saka ipapo kana tikwanisa kubatsiranaka I think maititanda munhu anoyatsogara nawo pasi ambovaudza vanonakidza maererano yatsora chokati masikisa vanoiti anonakidza singaiti dzimwe nguva anotobviswa stress nawo. But manje kuti vakutokanganisa zvinhu zvese nokuti mafanzi avo vamwe vanenge vatobhoikana kuti amai ava ibenzi munhu usanonga kuti mai ava vanopenda. Maona saka ngavangodzidza kungoti zvinhu zvavo zveprivate life yavo ngaregesa pasocial media chero Zizoe akavatuka akati kudii Zizoe asi mwana wezera vavo Alright, caller, 2 minutes zenyu zakwana. Thank you very much, caller. Thank you. Alright. Sharp. Right. Guys, kune vari kuti hanzi tiri kufona hamusi kutidaira pane congestion yemacalls yakadai so. Saka ndinenge ndisina kutomboona macalls enyu. Ndinongopika yandatanga kuona ini ndoya ndangopika. Hello caller. Vari kundifonera vane imwe foni kumasure. Ngatidzime because vari kundifonera vane imwe foni kumasure saka I don't know kuti now nefoni imwe kumasure ndofanirwa kuita sei ipava.
Hello, caller. Hello. Yeah. Hello. Yeah. Hello, Murundin. Hey, 2 minutes, caller. Okay. Tukungoti hangu inini maitita she has done a lot of damage kuna Zizo. Because 1 minute vari kuti Zizo music yako ndiri kufamba nayo motikari mangu. I can't do ndinongoramba ndichingoridza music yako because you are so good. The next minute vari kutaura zvemachenda Zizo akaora kuseri kwawo. How are you building this child? Vari kuti ndatora mwana uyu ndamubuilda ndadai. This is shows kuti vane jealousy and vane obsession naZizo. Mai vaka, she's a destroyer. Havanaka, of course, tokoti munhu wese paanenge achiti zvinhu anenge achiti ane best interest yake iye pane zvaanenge achiita. But vazodzoka vodestroya Zizo kusvika pekupedzisira manje because Zizo hazi kumupedza manje because iye zvino vataura zvese izvi kuti Zizo ane machende ake ane maronda kuseri anorara achimuka achifamba zvese izvo Zizo confided in her semunhu wanga intimate naye Zizo aitondokufaida nevasikana vake kwaanenge ari achiita learn how to tell how to disclose that kuvasikana vake vamuyanika izvo zvizvi munofunga kuti vanhu vachati Zizo pamai kasvika vamudestroya asi vari kuti ndatora brand ndanga tichibuilda Zizo ndini ndamuita who he is vanga vachidreama kuti Zizo avasvitsa ivo pane imwe nhingirikini level havasi kuziva kuti ivo vanga vatori palevel itori pamusoro but vazvitsikisa kusvika pekupedzisira maya vazvitsikisa and iye zvinezvi vakaramba vachikontinya nezvavari kuita izvika vaita sabotage Zizo and munhu wese hapachina kana ane confidence navo because makutongoona kuti amai ava havazi right kana iye murume wari kuti kwakune widowa yanga iri kuvaingo murume iye achatotyika kuti hezvo ndidhile this ndigozondosvika kupi ndinosiyiwa ndiri papi kana pane vamwe varida kupromotwawo vana vechidiki vanobva kumageto youths vechidiki vaya vanongoti nditange kudhila namai ava ndigozosiyiwa ndiri papi kana ndapedza nawo handi muri kuona patundaura 2 minutes up kwana kola mai ava okay thank you. Hello, caller. Yes, Maswera says it's Melly. Taswera Maswera, say 2 minutes. All right, I want us to doubt. Kara pamavanza kwa maitiki. Ina ndisifamwe kwa maitiki andisifamwe kwa Zizo. Ndinongoona kwese kuri kuitika kazhinji anditokomenda ndichingoona zvangu. Makada kutaura pamavanza pamatiki. Vanoti maitiki vakatsurwa mafanzire kwamaitiki anobva atanga kuatsvaka wese atsura maitiki. Saka handizire ini kuti mukukura munhu wese haachatsurwa here. Maitiki vakatwa kana nani mafanzire ese kwamaitiki anobva atoenda kune munhu yavatsuka obva atanga kuti navo. Saka which means mafanzi ese ari kwamaitiki ane hunhu hwakafanana nekwamaitiki. Hakuna munhu asina hunhu hwakafanana nekwamaitiki. Makatarisa live yavaita nhasi vaita live vachizunza mabhodhoro ema-ARV. Ndivo vega here vanonwa mapirisi. Munhu upi ndeipi celebrity kana munhu upi kana wese vakabuda pachena kuti ndinonwa mapirisi ndeupi akabuda live achizunza mapirisi. Hakuna munhu akadaro. Vese mafanzire kwamaitiki anobva aenda unovharisa peke raZizo. Zizo wacho handiti ari kutotrayawo kuitawo mbiri yake. Zvino kana mafanzire kwamaitiki voenda vanoataka Zizo zvinozoita. Handisati ndamboona panotukwa Zizo mafanzire kwaZizo achienda achinoataka maitiki. Handisati ndambozviona. Saka which means mafanzi ekwamaitiki vese vane pamafanzi ese pamapakeji hakuna kana munhu wani anotaura zvine musoro vese vakati mhata mafanzi ekwamaitiki atombero maoko ndiani anovatsura kuti aiwa maitiki zvamataura zvakashata ukati unobva wabhulokwa. Saka ndinoda kuti mafanzi ekwamaitiki nemadiro amunoitawo maitiki munofanira kudzidzira kuti mudzore munhu wenyu otherwise ndokutorasika kwaanenge ari because vangaite kana mafollowers 1 million but makada kutarisa ma1 million achina ndisu tinenge tichingoona zviri kuitika maybe 3 ava ndo vanenge vachingovatuka but the rest vari kungoona havasi mafollowers vari kungoona havo drama but havavafariri neunhu hwavasanenge vachingonakidzwa nezvavari kuita
ngatiti pakazonzi karuda kuvhotwa kunzi tafarira kuti maititi Okay, Adona caller 2 minutes guys. I'll just take 3 more callers and then I'm done. Hello caller. Hello. Yes. Yes, Sis Melly. Muri right 2 minutes caller mongoti kurumize. All right. Okay, I just want to contribute. My contribution is women, we get hurt by these men. And the way we respond, sometimes it just depends on the character and the personality. So as women, we must stop judging my teacher. Of course, the kuya uchita eyo dirty laundry pamberi pevanhu takagara takaudzwa kukura kwedu nevabereki kuti hazvisiri izvo, but not all of us do that. Unotozoti after wa air your dirty laundry for 10 years uzoti asindaimboitei wasvika pamaturity. Maturity age, it can be 40 years, it can be 50. So I would advise women not to judge it that much. She's listening, she has heard my advice. But Zizoe, let us be honest. Munhu waipfugama uchi engage, uchida kuengage mukadzi wadanana naye wosvika kuUK wototi rudo rwari rwatwana mumwe munhu. Guys, let's be realistic here. Something was going on family ana Zizoe naiye Zizoe. So that angwana Pamyke kuya ku UK. Let's say that was a scam, because if you really want to get into it, Kalana to enter through Home Affairs and everything, what he did was wrong. Akapiwa visa on false facts, because how would she have known put introduction this papanap? What they did was very it's and this is law, but for me it's criminal. Because akatamba nema feelings emunhu atamba nema feelings emunhu osvika kuUK. Emotionally she's not okay, financially she's not doing fine. Why? Because someone wanted a visa yokuya ku UK. Of course what my city does yokutuka vanhu and everything, it's wrong, we all agree to that. But what Zizoe did is more. It has affected their children, it has affected their life. Now of course we know that now are in a country it is more affected the coronavirus, and of which I'm discussing in system I get it wrong, but Kungoti Danga ku Zimbabwe should be in a better position yekusa infected ne corona than where she is now. So Zizoe must really get to his senses, say sorry to this woman, because akadanana naye on false pretense just because he just wanted to go to UK. Thank you. That's my contribution. Thank you very much, caller. Right. 2 more callers and then I'm out. Guys, murumanga tokumlena. Kwaichi? Go to one device, so I'm looking. This will be sister today. All right. Caller, hello. Hello, Melly. How are you, caller? Mushe Melly. Ndoda kukontributawo zvangu. Today mchikurumiza 2 minutes tagarisa pana patakuda kurara. All right, Bapti. Amaititi tinoona kuti munhu ane problem. Nekuti kana mukateerera zvakataurwa naMemoka said it all. Akati hanzi kuti kuvirira namaititika, you have to be a yes person. And no one can tell it the truth. And kuti amuzoti stop vanhu pa social media kutuka mafans ako kuchitobwa. So tongono. But you are telling him, but you are telling him, that's the purpose of this life, so that you can tell him. You are telling him. Yeah. Yes. Uriyo. Dari munhu anoteerera ndisiri ninde akawanda. Ukada kuona kuti kubvira pakutuka kwaanoita murume wake asingadairi. Madam Boss akavatuka asingadairi. Jakingarandi akamutuka asingadairi. Ende futi chimwe chandinoona chine munin'ino wangu maititika, anofungira, ane chirwere chinonzi paranoia, ari very paranoid. Ukaona anoti akaona mapost, for example nyaya yaLorraine naMadam Boss. Lorraine guyo akaita skiti yake achitaura zveBen 10. Ndiye ega nemaBen 10 here maititi. Kubva atotanga kutukira Lorraine YouTube. Madam Boss vakaita skiti vachiti no podcast to break. Abva afungira kuti ari kutaurwa kubva atopenga.
yazizo futhi yekunzi akaposta chiti New Bay yaya andakaposta riri gita yake musician mamusicians ka munhu kana wakatenga motika yako andisonoti my New Bay gita yake New Bay vangodaro kutiwo nemunhu ari paranoid anofungira kubva atotanga kuviruka kupenga kuti ari kuda kushayira kuti ane mumwe musikana ti aitaura nyaya yegitari rake. Of course tomboti akataura panyaya yegitari rake ndanzwa kuti akataura kuti unoda utano here kana kuti mbiri anogona kunge akadaro chose akadaro. Okay, kola ningastop. I don't know kuti chaitika pana kola angonyarara. Okay, ndiri. Oh, all right. Okay. All right. Okay, ndafunga. Nanga ndiri kuti kanyaya. Ndiri kuti panyaya ya Lorraine kuyo ongo panzi kupanda taura example ya Lorraine kuyo na machamboti. Emabhencheni nekinobhodi can-stop rege. Ndopandira kuti panyaya yaZizo yekutanga imwe yaithanzi Zizo akati akaposta maibhei aida kumvirira. Zizo akataura kuti ndaitaura nyaya yegitari rangu. Tinoziva tese munhu kana achinge une chinhu chaunoda. Let's say varume akatenga motikari unonzwa achiti maibhei ende iye Zizo aitaura nyaya yegitari rake. But maititi nenyaya yekufungira nenyaya yeparanoya yavo kubva vatofungira kuti ndo vari kunzwaro. Ende ndanzwa kuti Zizo paposti yake yakabva ataura akati unoda chiviri kana kuti kukubira I can't remember what akati chi but zvikunzi izvozvo ndo zvakundidzwa here muzvifoni yangu zvikunzi ndo zvazi zvizobuda. So my point toda kutrai kuti maheka anotarisa peteni yemunhu kana bhisi akamboona kuti Zizo akashandisa that statement pagitari rake kana akuheka achida kucreate a problem anouse the same pattern. I'm not saying hangu kuti ndisizo kana kuti hasi but I'm trying to say to somebody anga achitaura kuti statement iyoyo yafanana. This is how maheka works. And then my teacher ndanzwa vachiti Zizo aiva aitaurira sweet nothings achiita bed family yake. Ndozvinoita varume vese apa. I think it was a way kusika sympathy kuti aondiwa namaititi vachibva vawira. And maybe for maybe vanotona a very good relationship nefamily yavo but yainyeperewo kamaititi vachibva vawira izvozvo. Ini handifungi kuti mbone any problem nefamily yake. And then Melly dzakakola 32 minutes ka ndasarwa minutes pavataura yekuti vanhu vabatire kucontributa for amaititika. I know it was a noble idea but ukaona nebehavior yamaititi yebhusa kwavanoita newealth yavo nechi I think ipapoka it will be a tall order kuti uone vanhu vanosapota. Zvinoda munhu ari hambo handitoona ipapo wangu wakombotukwa futiwo namaititi nenyaya enga issues yavo. But time vatomboda kutuka vanhu pavapa kutoti Melly usabvume kubhuliwa saka munhu anotoone problem. And then paona kuti vanhu havasapota nyaya dzekumucontributira mari angakuda kutotuka futi mafaa kuti handidi mari yenyu handidi mari yenyu. So munin'ina wangu maititika dai akateerera zvake zvinotaurwa nevanhu kuti she needs a lot of work. She needs help tibobatsira vanhu kana akaboka tsvaga vanhu papa. All right, Kola, thank you very much. All right, I'm taking one last caller, guys. Dinga complain kwa kumbo. Kola, hello. Hello, Kola. Hello. Yes. Hello. Mushe kanjani? Aiwa tiri nani maita basa machunzira chirongwa Sis Melly. 2 minutes. Ndinode kutopedzisira ipapa. All right, aiwa maita basa ndandafona ka 100. Thank you. Sis Melly family yekwaZingu vanoita inonzi 419 muzika kana muchiziva emaNigeria 419. Vanhu ava vanga vakaronga mesi dzavo kubva kudhara maititi mukadzi ari kurwadziwa. Vakazvironga yese akatanga riri business but vanhu ava vakazodanana. Tanga tiripo paairport vana mai vaZizo vakabva kubva kuGweru
kuuya paharare paya paya kuzoperekedza munhu kana dai vanga vasingadana naachingosapota chiti mungati vanga waya all the way kubva kugweri kuya kuzoperekedza maititi vauya kunoku paairport tanga tiripo hama dzaZizo dzakauya dzakatraya for a long time kuti auye achitadza kuya Zizo saiko zvino kuti vauye ndimaititi vakashandisa maititi vakaita kuti Zizo auye kunoku auya kunoku vana tete vachona vana tete Pamela pamubhedha paya paya vachitouya vachirara naye vachiita chokwadi mhandu yemukadzi vakadzi vakawanda vari kusapota pano nana maititi vanenge vachisapota asi vakaenda kwaZizo ndovanti vari manumber 1 tiri kuvaona maititi zvavari kuita hazvina hazvo kunaka that behavior kungoti chese cheshe vari kupindura but vanenge vatorwadziwa nyaya yanamadhamu bhosi vamunosapota here nyoka vanongo munhu weyo anongonyarira zvake kuti iye ava atoiti manje kana vari samadhamu bhosi Lorraine akavaitira skiti iyaiya achitaura nezvebeten saka maita kuti vaitewo sei chokwadi vanhu vese havasi vatsvene zvavo vachipindwa semaititi zvavanoita izvi but havasi vatsvene vanhu ava Zizo is a problem. Even pama muchimubvunza paya Sis Melly, Zizo anga asingambopinduri zvinhu zviri straight. Akagona kuchikoro tsimo nemabikira anonga meta anga ane HIV Zizo. Achingotaura zvisiri izvo zvingori off topic achitaura tsumo dzake dzanga achitaura nemadimikira. Zizo is wrong. Iye is Zizoe. Zizo is very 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 wrong. Asi kana asingadi kuapologize, apology yake chera kauya haibetseri anything kuna maititi ngaangorega kuvadenha chete ari kuramba achivabaya Sis Melly munoziva ukaramba uchingotokonywa uchingodhungwa ka unorieta munhu before this maititi ava taivafollowa Sis Melly vanga vasingapengereki paFacebook kudai but murume uyu auya kuzokanganisa maititi kutorwadziwo nezvikuitika Sis Melly dai vanhu vakakwanisa kuwirirana maititi tiri kuda maititi back maititi we know izvi zvitanoita nazvo Sis Melly izvi ndizvozvo sure senziwo dzangu dzanati thank you very much caller thank you hey ndikona ndakutuka kunzi tanguri tamira paline hamusi kudaira vakumananga ndakuda kuenda norara guys tiregerereiwo caller hello caller ingoti 1 minute ndakuda kuenda guys 1 minute chete No, I just wanted to say to you guys, kana tichitura munhu kumucompare nemwe munhu hazvina zvazvinobatsira. Yeah. Madam Bossy, because Madam Bossy vane efforts behind it. Remember, munhu akaroorwa saka vari kupengereka zvinoita maitiki. Zorwa nemurume wavo. Maitiki chavari kungoda at this moment, vari kuda ma-friends anenge cousin yavo, ane her best interest at heart, vanokwanisa kumudirect to the right path. As it is right now, ari kutererawo panga zvinomukundo but you can see kuti ari kuedza ari kutererawo. Maona Zizo on your side wo apologize manikidzwe sezvo watiwawo kwa apologize paunenge wava ready because apology has to come from your heart. Kana wazida wo search within you waona zvakodza kuti ungoti apologize, you will apologize on your own time. But for now taungokumbirawo for peace sake cheka kuramba uchingodjunga ma-subliminals angachiregedzwaya because even iwo channel autora kuti vakaita masikita ma-subliminals nenge muchitokonya munhu makawanda neskita it's not nice guys. Let's just keep peace. Maititiwo ma-advice kwauri I think if you can you need like kuenda kuma-anger management therapy you need kumboenda for counseling ombotaura zviri pamwoyo pako uchidurura to a professional for your own healing. Ndozvega zvazvimene ngatidana neiwi vanhu vari kufa life is too short hazvingorambe kuona zvachingonzi uyu anorwara uyu akati uyu akati inowani Madam Bossy vano vakangwarawo pakuti ivo vanhu vakatukwa kunzi urere kwangundu vanoenda she takes it lightly but zvinenge zvavabaya kuseni handiti but vanouyawo she takes it lightly on another note ndinokoisawo munhu wekuti maybe upenyu hwake angokura achingotukwa remember she tells about a history nana vamwene vake mungava muchingomudaro muchingomusoro pod I think all she just needs maititi's love. Right. Thank you very much caller. Yeah. All right, Auntie Melly, have a good night. Bye. Right guys, I'm not taking any callers anymore guys. Thank you very much guys. I hope sekukumbira kwama muchita kuinbox wangu aiwa vamwe vari kufona macallers handichatori handitika sekufona kwama muchita tokumbira because hatikwanise kutaura handitika live iripo iyi vachateerera decision ndeyavo decision haisi yangu. I have played my party as the host. I have played my party
semunhu ari kuda kuti paite peace zvese zvipere. But one thing that I'm happy, maititi promise she will never talk about Zizoe, and Zizoe ndataura naye kuti stop kunobaya-bayawo maititi let her be antika ita zvako iwewe leave maititi to be antika, and that's it. That way they can be peace. Us my fans as well, let us not go and zvanyorwana uyu kana achitaura zvemusic zvake tozvitwista to suit what we want isusu to suit us tomaina zvo totimaititi kwanzi zvakati kuti ticreate drama. Please let's stop it. Let's stop it. It's not right. I know we are loyal to our entertainment, Antika, but this is not right, guys. Let's stop it, Antika. So that's all for tonight. That's what I wanted to say, guys. Musakageza maoko enyu 20 seconds, right? Antika, nesipo. Corona is real, and the corona iri kuraya vanhu. And the zvakare mudzimba dzenyu zamunozati munobatirwa vari kufona vese ava. I'm not going to take the cause anymore, Antika. I'll take the cause. I'm not going to take the cause anymore, Antika. Please, guys, I love you all. Pano pa diaries tinotaura zvinhu zviri kuitika, ma real life issues ipapo, Antika, ari kuitika mukati meupenyu hwevanhu. We love, Antika, both people. We love our entertainer Maititi. We love also our entertainer Zizoe, Antika, but for the last 2 months, and it's not healthy. Tara chokwadi, it's draining. Dzinopedza kudreina dzoda munhu anenge asina life, guys. But if you've got a life, guys, zvinopedza zvakudreina. Antika, let's try to do something zviri positive. Let's try to create an environment yekuti vanhu vakati hazati tikuenda kwete ngoti hanzi tikungoenda kungonoona vanhu vachitukana nakidze andichimaona. This hatred should fall. Hatidi hatred, guys. Kana ripo wakakonana naye kana kuti wakatsamwira kuti wakadii, guys, regerera. It's never too late, guys, because we love each other. We need one another at some point. Ichakwana nguva kuti tinodanana, tichafungana, tichatsvagana at some point kuti but munhu uya uchamutanga sei manje iwo wakakonana naye munhu uya. Saka let's make peace. Let's try and make peace with everybody, Antika, so that we can be we can be better people, Antika. Ndozvika zvinachida kuti ndingotaura, Antika. Hanzi, come to my live. Thanks, Sis Melly. Okay, Sabina achari kunotanga live yake, so you guys, you can go ku live ya Sabina. Achari kunotanga live yake, just go ku live ya Sabina, and then she says she's going live ipapo. Muno tangira pata gumira, Antika. Mwari wakuitire zvakanaka, guys. Happy Easter. Irichanga mangwana Easter, Antika. Musakangana kuti kuna Mwari kumusoro kudenga kwandi. Noti mangwana tiri kunamata musiki mangwana, Antika, tiri musika ariko. Hanzi first video ndichatarisa kuti chichaitika, guys. I don't know what happened chichaitika ne first live ndichatarisa, but vari kuda zve entertainment still. Endai kwa Sabina ku Boeing kundege, munokwira ndege kwanzi kune live iri kukontinua ikoko, moende komonodi mono kontinua ikoko kwandichika, so that vasina kutaura vaya vari kuda kutaura vanotaurawo ikoko. Thank you, guys. Bless you. I love you all. Take care of yourselves. Tobatana zvakare.